zvakanakira mweya yedu kuti timukudze Jesu uyu tichiri kurarama. Zvakanakira mweya yedu kuti timutsvake mumweya nemuzvokwadi achawanika. Hanzi tsvakai Jehovha achawanika. Danai kwaari achiri pedyo, nekuti nguva ichauya yechekuti vachamutsvaga asi anenge asasawanikwe. Asi isu tawanirwa mukana mudikani wekuti tigovatsvaka Mwari ava. Mangwanani ano toda kungodzokera pamberi paMwari takatarisana nepaseka yatakatarisana nawo. Haleluya. Hanzi iko kuponeswa kwedu, iko kuponeswa kwako neni mudikani, hanzi kwaisava nyore, asi pane ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Mangwanani ano toda kungotenda Mwari nekuda kweruponeso rwedu. Hanzi dai asiri Jesu wakationa, ndianiko aizotiona? Vamwe tingadai takarasika muzvivi, vamwe tingadai tisina tariro remangwana akajeka, vamwe tingadai tiri mumatope, asi nekuda kweropa rakadeuka pamuchinjikwa, rakatiwanira nyasha, rakatiwanira nzvimbo muumambo hwawo. Tisina kukwanira asi takakwaniswa nenyasha. Mangwanani ano toda kungovatenda. Handizive kuti ungavatenda sei, uye hatigone kutovatenda tiri toga. Asi Mweya Mutsvene ngaatibatsire mangwanani ano kupa chibayiro chakafanira chakakodzera. Tingovaudza kuti Ishe wedu tinokudai, Ishe wedu vakatinakira. You are worthy of it all, God. Mangwanani ano Mweya Mutsvene waMwari, dai musirimi Jesu, dai musirimi Jesu, dai musirimi Jesu. Kunaitiwana Mutsvene, asimi makaita isaziva chivi, kuti agova chivi pachinzvimbo chedu Baba, kuti tigova kururama kwedu Baba. Mangwanani ano tinofamba Ishe, mangwanani ano tinomira nekusatya, nokuti makatiwanira nzvimbo, makatikwanisa Ishe wemasimba, kuti tigone kusvika pachigaro chenyasha. Zvaisava nyore Mutsvene. Haleluya. Raboshika makautsuma, gala rabasata rabasata rabashima, gemana yakasata rabasata rakashima. Makanaka makatendeka Mutsvene. Ndinokutendai nenyasha dzenyu Mutsvene. Ndinotenda nerudo rwenyu runoshamisa, nekubata kwenyu Mambo Jesu, nerana rakasheka rakautsuma, gele rabosata rabosata, mekitsotsa lakatsetsa, gele bosata rakaseta, rekete rabosata. Ndimi chiedza chedu Baba, ndimi chiedza chenyu Ishe. Tingadai takarasika, asi tine chiedza cheupenyu chinopwinya mukati merima. Mangwanani ano tinokuongai, Mweya Mutsvene ndinokutendai kwatiri kurangarira panguva ino Ishe. Oh, the price that you paid, Almighty God, kuti tigova neupenyu hwakazara. Mweya Mutsvene tinoonga, Mweya Mutsvene tinokudai mangwanani ano. Mweya Mutsvene tinokudai Jehovha zvoshamisa. Gamuchirai rumbidzo dzenyu Mutsvene werugare, nokuti hakuna mumwe wakafanira, hakuna mumwe wakakodzera, asi iro zita renyu Mambo Jesu, iro zita rinokunda mazita ose, iro zita rakafanira kupfugamirwa. Mangwanani anorumbidzwai. Pfuwai mbiri Mweya Mutsvene waMwari. Ndinokutendai nekuti muri Mwari, nokuti makanaka Mutsvene werugare, nokuti makanaka Baba, nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Your love is from everlasting unto everlasting, and we worship you, Almighty God, for you do not repay us according to what our sins deserve, asi munotiwanira nyasha nengoni muumambo wenyu. Mweya
mutsvene simudzirwai, mweya mutsvene puwai mbiri. Tinokunamatai mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Toda zvakare pamberi paMwari. Hanzi patinorarama panyika ino yavapenyu, tine hondo dzinorwisana neupenyu hwedu. Tine hondo dzisingatoda kutotiona tichirarama. With this breath that we are actually taking, pane mweya iri yanga ichitoda kutoti dai maybe wamuka usipo, dai watomuka wafa. Paunotoseka pane mweya inenge ichitomanikidzika kuti wasekerei, ko wafarirei, inenge ichida kuona kuti tigare tine misodzi pamatama. Asi mangwanani ano ndoda kungotenda, ndoda kungotenda neropa raMambo Jesu. Toda kungoenda pamberi paMwari tichingoti, Baba, pane hondo dzinorwisana neupenyu hwangu, pane hondo dzinorwisana nemhuri yangu. Zvimwe ndezvinotedzana neropa redu zvakaipa, zvinotedzana neupenyu hwedu. Asi tinotenda kuti zvose zvakakunda pamuchinjikwa. Akati, I have given you power and authority to tread on snakes and serpents and over all the power of the enemy. Saka tine simba mudikani, anzi kune vose vakamugamuchira akavapa simba rekunzi vana vaMwari. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Iwe unoziva zvinotedzana nemhuri yako, unoziva zvinotedzana neupenyu hwako. Pane pamwe panoda kunzi enough is enough. I have tolerated you certain for long enough. Nekuti hanzi the mountain will not move. Kungoti iwe gomo iwe, ibva nekuti iro riri comfortable, iro riri kutoitirwa zvakanaka nekutambura kwako. Asi pamwe pacho paakuda kuti zvatova zvemutsimba. Hanzi the kingdom of God suffered violent, and the violent shall take it by force. Saka zvazvakumanikidzira kuti mountain, it's time to move. You have stayed for long enough. No more, no more. Hanzi namak, if you say to this mountain, be moved and be cast into the depths of the sea, and it shall be moved. If you do not doubt in your heart, you need to believe that you have power to speak to your mountain. We talk about our mountains for so much. We glorify these mountains. We exalt these mountains so much. Marriage yangu haina kumira zvakanaka. Kumba hakuna kumira zvakanaka. But it's enough we talk about our mountains. Now we need to speak to the mountain to move. We have to go before the Lord Mudikan. And you are a speaking spirit. You have the power to bring into being that which is not. Nakuti, you are a speaking spirit. Now you need to use your creative power and declare, Kuti mountain, it is time for you to move. Mweya mutsvene makanaka, mweya mutsvene makatendeka. Jehovha makandinakira, Jehovha makandinakira, makandipa simba rekunzi mwana waMwari. Mangwanani ano mweya mutsvene, zvinotedzana neupenyu hwangu, zvinotedzana nevana vangu. Ndinozvirayira nezita raJesu, ngazvisuduruke munzira dzangu. Baba, nezita raJesu ndinokuongai mangwanani ano. Mweya mutsvene waMwari, zvakaipa zvinotedzana neropa, zvisingade kundiona ndakagarika, zvisingade kuona ndichifara. Baba, ndiri kuzvirayira nezita raJesu, ndiri kuti mangwanani ano, it is time to move. It is time to move. Nezita raJesu, mweya mutsvene makatendeka. Leraba shikata rabosata, rekatata rabosata raboshima, gela rabosata raboshima, gemokotsotso lokosata, merikitianda yakaseta, merikitianda rakaseta, nezita raJesu, lireta rakasata, rikita rakaseta, ola rabosata. Murena warishima, nekizala kosata, Mariana rashekara kaseta. Zvinotedzana nerishima, lariki sala kaseta,
Shatukutukumenda. Shatukutukurakashaka rakaseta. Rakitiana rakaseta. Baba Nazita Rajas. Almighty One, you are holy, O God. You are the faithful God. Murana Warishima. La rakaseta rabosata. Rakatata rabosita rakaseta. Noriana rakaseta. Rakata rabosata. Makanaka makatendeka. Mweya mutsvene nezita raJesu. Upenyu hwangu unakuanzika. Pamberi peuzuwanyo unakuanzika Baba. Ndiri kuuya nawo pamberi pechigaro chenasha. Marriage yangu ndiri kuuya nayo Baba. Vana vangu ndinouya navo Ishe. Elera rekaseta. Rikita rakashika makautsuma. Nerikitiana rakaseta. Lerakaseta rabosata. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Neriana nekaseta rabosa. Mweya mutsvene muri Mwari. Mweya mutsvene makatendeka. Munoshamisa Mambo Jesu. Munoshamisa mutsvene. Muri Mwari vasingakundikani. There is no situation, oh God, that you are not able to redeem, oh God. There is no situation, Almighty One, that you are not able to redeem, Almighty God. Mangwanani ano nezita raJesu. Mutsvene muri Mwari. Mutsvene muri Mwari. Mutsvene muri Mwari. Ndinokuongai Jehovha. Imi Jehovha wariponeso rwangu. Almighty One, you are holy. You are holy, you are holy, you are holy. Ndinovimba nemi Jehovha. Pautera wangu ndinovimba nemi. Mutsvene wenyasha. Mutsvene wenyasha. Lereka seterebosata. Reketerebosita raboshika. Keboko tsukuma kautsumanda. Nezita raJesu. Makatendeka Mweya mutsvene. Makatendeka Baba. Tinokuongai mutsvene waIsraeri. Nekuti muri Mwari. Nekuti muri Mwari. Nekuti muri Mwari. Nekuti muri Mwari. Muri Mwari, muri Mwari. Mutsvene wenyasha, mutsvene wengoni. Larabosata, rabosata, rabosata. Mekisia larabosata, rabosata. Simutsirwai mutsvene. Simutsirwai Baba. Tikundirei zvatisingagone kukunda tiri toga. Tirwirei hondo dzatisingagone kurwa tiri toga. Baba nezita raJesu. Makatendeka mutsvene werugare. Makatendeka samasimba ose. Ndinokuongai mangwanani ano. Ndinorumbidza zita renyu dzvene. Nekuti muri mutsvene. Nekuti muri mutsvene. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tinongodzokera pamberi paMwari. Tingonamatira vatungamiriri vose. Hallelujah. We want to pray for the church leadership. Kubva main church board, ladies board, men's fellowship, departmental heads. Wese anongonzi mutungamiriri. Kana uchingowamisikidzwa semutungamiriri, it's a position of trust. It is a stewardship role. Yekuti haidi kuti tifambe munyama nekuti tinorasisa makwai aJesu. Asi akuda kuti tifambe mumweya. Tive vanhu vakazara nomweya. Tichizwa kuti tine murindiri that we will have to answer one day. That we will have to account to. Kuti makwai angu akafudzira kupi? Mafai angu akafudzira pamvura nyoro here, pamvura dzinozorodza. Mangwanani ano toda kungokumbirira vatungamiri vose. Tingoti ngave vanhu vakazara nekutya Mwari. And the fear of God is the beginning
of wisdom. Pakashaiwa kutya Mwari ndopatinoita zvese zvese. Tinobatanidza zvese zvese tiri kunyika tiri muchechi. We are double, we live double lives. Asi mangwanani ano toda kungokumbira nyasha kuti Baba rangariraiwo wese anonzi mutungamiri paRudaport in their various capacity. Ngavave vanhu vakazara neumwari, ngavave vanhu vakazara nekutya Mwari, kuti vave hanzi lead by example. As a leader munoziva kuti nekuti vanhu vakatarisa kwauri, iwe wakarasika unogona kurasisa vazhinji vese. Treni yese inogona kuenda mudondo nekuti leader anenge atadza kumira panzvimbo. Asi mangwanani ano toda kungokumbira Mwari tingoti Baba rangariraiwo utungamiri wenzvimbo ino, kuti mararamiro avo, mafambiro avo, pavanoonekwa nepavasingavonekwe nevanhu, let there be a life of integrity. Upenyu hwekuti in secret and in public maleaders vanomira pazvokwadi, in speech, in conduct. Toda kungoenda pamberi paMwari tichingokumbirira zvakare the spirit of oneness, mweya wekubatirana as maleaders. Nekuti wakatasa nyonga zhinji dzinoitika dzinotangira kuvatungamiriri. Saka toda kungokumbirira vatungamiriri kungoti patiri kuita basa iri ngatisazifunge kuti tiri kuitira favor anyone. Hatisiri kuitira favor pastor, hausiri kuitira favor department raunoshanda, uri kuzviitira favor nekuti inhaka yauri kudyarira ivo nevana vako. Mangwanani ano toda kungokumbira nyasha kuti patiri kuribata basa iri tiribate nekutya Mwari, tirege kuribatira mudambe, tirege kuribatira for our own self promotion, kuti vanhu vandiona for our own ego. Asi tizive kuti basa iri rine munhu, rine ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Vanhu vatiri kutungamirira ava pane ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Mangwanani ano ngatingonamatira vatungamiri vose, tingotaura mweya waMwari kuti ubate. And where there is unity, God commands a blessing. Toda kungonamatira utungamiri wepanzvimbo ino, enda unamatire vatungamiriri wako. Mira pamukaha uchinamatira vatungamiriri, nekuti ivo vakarasika newe unogona kurasika. Ngatingoendai pamberi paMwari muzita raJesu. Makatendeka mweya mutsvene waMwari. Mangwanani ano tinokuonga mutsvene, tinotenda neutungamiri wose wepanzvimbo ino. Vese vamakamizikidza Baba, vana baba, vana amai Ishe, vakomana nevadzikana Jehovah, in their various capacities, oh God, we surrender them unto your Spirit of the living God. Kuti pakubata kwavo mweya mutsvene, ngavave vanhu vakazadzwa neumwari, ngavave vanhu vakazadzwa nekukutyai. Mweya mutsvene nezita raJesu, makatendeka mwanakomana waMwari. Rangarirai mutungamiri wose Baba, mweya mutsvene dzidzisai kuda kwenyu pavari kubatsira kufudza mapwai enyu. Mweya mutsvene tigonesei sevatungamiri kumira pazvokwadi yenyu Baba, kurarama muzvokwadi yenyu Jehovha, kurarama upenyu unopupura zvokwadi yenyu mwanakomana waMwari. Mweya mutsvene ndinokutendai, rangarirai mweya mutsvene waMwari, vatungamiri venzvimbo ino Ishe, mweya weumwe chete Baba, the spirit of unity, O God, the bond of peace, Almighty One. May it reign in every leader, O God. Baba, we speak alignment, O Father, to what you are doing in this place, to what you are doing in this church, O God. May we be found to be alignment, O God, to your greater call and your plans for your church. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we honor you, O glorious one. We exalt your holy name, O Spirit of the living God. Mweya mutsvene tinokutendai, ropafadzai kereke yenyu Baba. Ndimi makati munoivaka Baba, ndimi makati munoiputsa nemazuva matatu muchiivaka. Vakai kereke ino mutsvene, ngainaswe nemi Jehovha, ngaisipiswe nemi Baba. Pose pakakoromoka Ishe, tiri kutaura ropa ramamwa Jesu, tiri kutaura kubata kunoshamisa, kubata kwenyasha ngakutungamire. Mweya
mutsvene simudzirwai muzita raJesu. Hallelujah. Our last prayer point. Ukarasa shoko raMwari kuna Deuteronomy 29 part 29. Hallelujah. Inonditra zvakanaka. Hanzi the secret things belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Hansi, the secret things belong to God, but the things that are revealed, they belong to us and to our children. Hallelujah. The day is 29 March. This is the last Sunday of the first quarter of the year. Hallelujah. Kubva gore richitanga, Mwari vangu vachitaura pakati pedu. God has been speaking in our midst. But pamwe pacho wakazvitarisa kuti oraiti pabva gore richitanga, shoko raMwari randanzwa, randaaplaya mukati meupenyu hwangu nderipi, chabatika ndechipi. Pamwe pacho unogona kuona kuti uri kushaya chinobatika, asi every Sunday tanga tichiuya tichipinda tichinzwa shoko raMwari. Zvinoita kunge shoko rapinda asi rabva rabuda zvakare. Asi mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari tichingokumbira revelation kuti Baba, shoko renyu parinoparidzwa, shoko renyu patinorigamuchira, tipei kunzwisisa. Hanzi unoona Pauro achinamata kuna vaEfeso 1:18. Hanzi, I pray that the eyes of your understanding may be enlightened, that you may know the hope of your calling. Hallelujah. Saka chingoita nzara kuti Baba, shoko iri pariri kuuya ngarirege kungova neshoko, asi chiedza and the life that is hidden in this world, let it come alive. Umboti Baba, I want to live in the revelation realm. Nekuti takapupura kutenda uku tisina zvinobatika, then zvinoshaiwa substance, zvinoshaiwa kunzwisisa. Asi kana une revelation nezvinobatika, une umbowo wekuti unomira uchiti pana Mwari avandibvi, zvandaona zvizhinji, zvanda experience zvizhinji, nekuti unenge uchirarama murevelation world. Ndoyatida kungokumbirira mangwanani ano. Ndinofarira kuti anzi the things that are revealed, they belong to us and to our children. Saka kana tagamuchira that revelation, inhaka yekuti vana vangu ndakugona kuvagovera, nokuti handigone kuvagovera chandisinawo kugamuchira. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari tingoti, Mwari, tinoziva mune zvinhu zvamakati ndezvenyu kuti muzive moga, asi pane zvinhu zvamakatendera vanakomana vevanhu kuti vagonzwisisa, vagozarurirwa. Mangwanani ano ungoti, open my eyes to see, open my ears to hear. Handidi kurarama ndichiti ndiri mutendi, asi ndichirarama murima, isu tiine chiedza cheupenyu chakanzi achatitungamirira muzokwadi yose. Ngatingoendai pamberi paMwari tichingoti, Baba, I want to live a life that is full of revelation. Pandinonzwa shoko renyu ngarive neumowo unobatika. May you enlighten the eyes of our heart. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we honor you, O God. Mweya mutsvene mangwanani ano ishe, ndinokutendai mwamakomana waMwari. Jehovah, munotaura mushoko renyu kuti it has been given unto us to understand the mysteries of the kingdom of God. Hamuna kutivanzira Baba, pane zvamakatendera mwanakomana waMwari kuti muzarurire kuvanakomana vevanhu. Mangwanani ano mweya mutsvene, zvinudzaiwo meso edu aone, zaruraiwo nzeve dzedu dzinzwe Baba, kureva kwamweya wenyu kwatiri Baba. Tirege kufamba murima, nokuti iro shoko renyu rinotaura richiti, ani nani anotenda mandiri haachazofamba murima, asi achava nechiedza cheupenyu. Mangwanani ano tiri kutenda Jehovha kuti muri chiedza chedu cheupenyu, muri chiedza panzira dzedu. Almighty One, in the mighty name of Jesus, may you reveal your living truths unto us, that they may shape us, Almighty God, that they may mold us, Almighty One,
to the people that you have called us to be, oh God. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you and we honor you. Oh, glorious one, be exalted. Mangwanani ano mweya mucheni. Atidi kupesana na ukuru wenyu. Pamuri kuburukira pakati pedu. Viki roga zuva nezuva. Mweya mucheni atidi kupesana nemi. Asitizarurire zvakawanzika. Zvaumambo wenyu wekudenga Ishe. Mangwanani ano ndinokutenga. Maita yenyu mweya mucheni waMwari. Nenyasha dzamatiwanira Ishe. Kuti tipinde muvanze dzenyu Baba. Tinopinda nerumbidzo nekuonga. Nekuti Jehovha makanaka. Nekuti Jehovha makatendeka. Shumba yerudzi rwavaJudha tinokudai. Tinokuongai mangwanani ano mucheni. Receive your honor, Almighty One. Chitibetserai Baba. Pataungana kukunamatai. To offer a sacrifice, oh God, that is acceptable before your throne. Chinurirai wanzvimbo ino mangwanani ano. Ukuru wenyu ngauburukire pakereke ino. Kubata kwenyu kunoshamisa muchene. Ngakubate nesimba Ishe. Nekuti shoko iri ratinopupura harisi shoko ramashoko aka Baba, asi shoko rakazara nesimba, simba rekudzikinura nekusunungura. Umambo wenyu ngauburukire panzvimbo ino. Kuda kwenyu ngakuitwe mwanakomana waMwari. Tinokuongai, tinokutendai. Zita renyu ngarikudzwe Mesiya. Muzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah. Ngatingombererai Mwari tichidzosera nguva yese kupraise and worship. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Timbosvika panguva yekumhoresana. Hallelujah. Tichiti mamuka sei. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another. Oh, we love. Oh, and praise the Lord. We love. Oh, and praise the Lord. Oh, we greet one another. Oh, we greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Oh, we greet one another and praise the Lord. Oh, we greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Tibonga Jesu chipo chekuombera nezita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Murena diteto diagutwanela. Oh, Murena diteto diagutwanela. Murena diteto diagutwanela. Eh, Murena diteto diagutwa. Oh, Murena diteto diagutwanela. Oh, Murena diteto diagutwanela. Oh, Murena diteto diagutwanela. Oh, Murena diteto diagutwanela. Eh, Murena diteto
titoda kutware shiriwe shiriwe murena titoda kutware shiriwe murena titoda kutware Somebody scream for Jesus. Somebody scream for Jesus. Over to neighbor, give me some space. Hallelujah. What the neighbor and the boss space? Hallelujah. Hallelujah. Jingo la maoko kuna Jesu muniwezi. Maoko. Video sende a Jesu. Video sende a Jesu. Sende a Jesu, aisi edu kwete. Hallelujah. Tingomberera Jesu maoko. Suzy. Who was it? Sende a Jesu, video sende a Jesu, video sende a Jesu, aisi edu kwete. Video sende a Jesu, video sende a Jesu, video sende a Jesu, aisi edu kwete. Shingo perera Jesu, mururu tito.
Chapatione. Sunday school, are you here? Sunday school, can you scream for Jesus? Adi. Sede a Jesus, Dio sede a Jesus, Dio sede a Jesus. What do I say? Dio sede a Jesus. What do I say? Dio sede a Jesus. I took a good Dio sede a Jesus, Dio sede a Jesus, Dio sede a Jesus. I see you. Shirko chamba chamba kuna Jesus. Shimaela ifangi, Shimaela ifangi, Shimaela ifangi, Shimaela ifangi. Ese muno munyika, ese muno munyika, ese muno munyika, ese muno munyika. Somebody wait for Jesus. Hallelujah. Ovangoti. Ndaifunga kutini. Tikaronga tsoro dzangu. Zvangu zvovaza. Kuita 1+1. Tovanda 1 2. Zvangu zvovaza. Asi imi. Makanditi. Unodarikawo pfungwa dzangu. Vimba neni, famba neni, munondisimudzira. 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 Akubuda dinaye, Uwazose dinaye, Jesu, Akubuda dinaye, Jesu vaneta, wondere, Eupenyu wangu ini, Enega, Engalilo sekerera, because of my life, Unodisimudzira.
Soma kwanana iya wakana kasina mo wakafanana na iya no kono sosetiwa na nasima banana no tasimu za maoko
tichitenda kuticheso makanaka, tichitenda makanaka pasefizino, tichitenda makanaka kutibatsedu, tichitenda makanaka kunyika ya chikere, tichitenda makanaka pasose. Mwari muri mutswele maoko edu akasimuka mangwanani ano kutenda usene wenyu cheso makanaka chakamire, makanaka msharuka, makanaka Jehova tinokupa imbiri yose Mwari muzita la Yesu. Musande furache Yesu Baba ndinochema ini imimwari kakobore rama eniwo musandi
Baba vedu vari kudenga mangwanani ano. Baba vedu vakatendeka mutsvene. Mangwanani ano Mwari vari kumusoro kudenga. Mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano. Mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano. Mangwanani ano, mangwanani ano, Jesu. Mangwanani ano Mweya mutsvene. Baba vedu vari kudenga mangwanani ano. Eino imoyo yedu mangwanani ano. Eino imoyo yedu Jehova. Eino imoyo yedu mutsvene. Baba vedu vari kudenga mangwanani ano. Vamuri kukomborera vamwe mangwanani ano. Vamuri kuropafadza vamwe mangwanani ano. Vamuri kusimudzira vamwe mangwanani ano. Vamuri kusimbisa vamwe mangwanani ano. Regai kutipfura Jehova. Mangwanani ano Mweya mutsvene. Mangwanani ano Jehova. Mangwanani ano changamire. Ngakuitwe Mwari sekuna kwenyu mangwanani ano. Tauya nemoyo yedu Jehova. Moyo yedu inokunai mangwanani ano. Moyo yedu inokunai changamire. Moyo yedu inokunai Jehova. Mangwanani ano Baba wedu. Regai wokutifura mangwanani ano. Tiri vana vedu Mwari. Tiri vana vedu Jehova. Mangwanani ano, mangwanani ano. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene. Mweya mutsvene, Mweya mutsvene. Regai kutifura mangwanani ano. Vemuri kukomborera vamwe. Vemuri kuropafadza vamwe. Vari kudenga moyo yedu yatarisana nemi Jesu. Moyo yedu yatarisana nemi. Moyo yedu mangwanani ano. Moyo yedu kaira pene Mwari. Ndinokuongai. Thank you Jesus. Tsvene mazvita Baba mangwanani ano. Tinotenda nyasha dzenyu Mweya mutsvene. Mazvita Jesu. Gore richitanga iro rinopera makatendeka Yesu zuva rinobuda iro rinodoka makatendeka Yesu paya wakarwara munikani ndiJehovha chete vanoporesa makatendeka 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 rienda ravasetsa rakatema yenda ravesianda ravasetsa paya wakashema Mwari vakakunyaradza makatendeka imboudza Mwari kutendeka kwavo mangwanani paripo mudikani Mwari paakakubvisa vamwe tatiri manombe tisingaverengeke asi Mwari ava vakatendeka vashanduke pavanorangarira vamwe Mwari ngavatendeke kuupenyu hwako mangwanani ano Jesu mazvita Mweya mutsvene I declare and I decree my life will never be the same again. I decree and I declare my life. I decree.
Father, I declare, I decree that my life will never be the same, oh God. Mwari wenyasha mangwana nano mwari. Pamaranga rama we mangwana nano mwari. My life will never be the same, Almighty God. Yemi mwari wanochinja upenyu. Yemi mwari wanoshandura masituations. Makakodzera nepirimo yamutsvene. Makakodzera nerumbidzo Jehovha. Makakodzera nemupiwa miri. Mwari wenyasha, mwari wakatendeka. Mazviita mweya mutsvene mangwanani ano. Niyena ravazenzererekeshima. Retsatsarevakashikiendera vakashima. Niyena ravazenzererekeshimanda. Makatendeka mangwanani ano mwari. Makatendeka kuupenyu hwedu mwari. Makatendeka Jehovha. Mazviita mweya mutsvene. Mazviita Jehovha masimba ose. Tatenda nyasha dzenyu mwari. Mazviita Jehovha masimba ose. Mazita mwari. Muzita na Jesu. Makanaka Jesu. Mazita Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tichiri mweya iwoyo ngatingofarirai mweya mutsvene wakatendeka watinawo mangwanani ano. Hallelujah. Hallelujah. Toda kungotenda praise team ichitora zvayo nzvimbo dzayo. Tinokutendai nekushandiswa naMwari mangwanani ano maita basa. Tichakamira kudaro toda kungotenda nekufarira vafundisi vatakapiwa panzvimbo mamanadhedhi Jiriji tingoti haleluya. Haleluya. Tese tingatora zvedu nzvimbo dzedu mangwanani ano. Ndinoda kungotenda Mwari naiwoyu mukana wandapiwa chipo cheupenyu chaicho chekuti ndinge ndiri pano. Ndoda kungotenda zvakare nemukana wekungoti ndingomirawo pamberi. Zvizi nyore, takajaira kumira pamberi pevana vadiki. Kumira pamberi pevanhu vakuru in the presence of the Holy Spirit, it's something else. So I'm so grateful for this opportunity. Mangwanani ano toda kuti tingokwazisana. Ndoda kutanga nekukwazisa dare repamusoro-soro, Board of Elders. Tichingoti hallelujah. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari, toda kutenda zvakare nekukwazisa dare rana baba Men's Fellowship pamwe chete nedare rana mama, pamwe chete nana baba nana mama vose vaona zvakakodzera zuva ranhasi vanzwa vateerera mweya mutsvene vakwanisa kuuya kuzosangana muimba yaMwari mangwanani ano. Chiti hallelujah. Amen. Toda kukwazisa zvakare mayouth, vanakomana nevanasikana vatakapiwa naMwari. Tichingoti maita henyu masarudza kuuya kuimba yaShe. Vamwe venyu izvozvi pakaipa, vamwe vakakotsira mhino kwavakarara manheru vatotadza kumuka, asi imi maona zvakakodzera mukauya kuimba yaShe. Tingoda kukwazisai muzita raJesu. Amen. Toda kukwazisa zvakare vana vedu mateenagers muzita raJesu. Amen. Toda kupedzisira nekukwazisa maSunday school vane energy, the very energetic group of the church. Hallelujah. Sunday school. Hallelujah. Amen. Sunday school. Amen. You can go to your classes. Ndofunga tese takwaziswa, tese tagamuchirika muimba yaShe. Ndoda kuti titange nema-items. Tine ma-items akati wandei zuva ranhasi. Saka ndanchikumbirawo kuti vari kuuya vese kuzoita ma-items 3 minutes maximum kuti tese tiwane mukana. Vari kutanga kuuya ndi mama Makuyana, vane song, vanozoteerwa nema-youth, vane item. Vechitatu i-English praise team ine item zvakare. Tozopedzisira namama Mukomba Choto vane item ye-welfare. So in that particular order, ngatingouyai tisingapedze nguva. Muzita raJesu. Amen. Amen. Toda kungochingamidzawo mufundisi wangu na mama. Amen. Amen.
Ndinokudai baba namama. Amen. Nekerekese ndokudai mose. Amen. Ngandisapedza nguva ndiimbire Mwari wangu. Ndosangana sei naJesu ndichandomuvigire zvandisina mumwe oga kundoisa kunashe. Ndosangana seiko naJesu ndichandomuvigireko zvandisina mumwe oga kundoisa kunashe. Dai makore okuchinya ndaiya toserwazve ndaiya pa Jesu wangu ndaiterera iye. Ndosangana seiko naJesu ndichandomuvigireko zvandisina mumwe oga kundoisa kunashe. Shingaira zvarasikirwisa kuvadzosazve zvamutendi zvisazeza mukachibatirashe. Ndosangana seiko naJesu ndichandomuvigireko zvandisina mumwe oga kundoisa kunashe. Shingaira varashikirwisa kuvadzosazve. Amen. Mazviita amai mayuthi muriko here? Aiwa, ngatiratidzei kaeneji yekuti tiri vana vadiki. Upakeme, Jesu upakeme. Mayouth ngati manye faster. Hallelujah. Chimboti fareo kama youth epanapa. Hallelujah. Amen. Ndane time. Manyanya umira kure ndakutya. Hallelujah. Tibatsire kufarirawo ma leaders edu baba namaitolana. Hallelujah. Thank you so much. Mungondibatsirawo tiri kumboimba Mwari muri zuva redu naye sezvo tiri kutanga gore kudai as you show faces the youth saka tangoti tomboitawo item. Amen. Mwari muri zuva redu rinopenya pauzuru asi mweya ungaone paunotofamba nako toimba Mwari muri
from the 24th to the 26th of April, and I'm just encouraging everyone to come, like the youth to come, and the parents, please pay for your kids so that they come and learn, and yes. We are encouraging all youth to come to the camp to pray and learn. Thank you. Maita basa, my youth edu mangoshinzwa wabereki. We encourage you to pay so that we can go and learn. English praise team. English praise team ichipedza tinokumbira North of Ndekers. We are very sorry tata kuskipai pa program munouya after praise team. Hallelujah. We are English praise team and we have decided to come and sing a song for you. On your mark, get set. Are you ready for Jerusalem, ma? On your mark, get set. Are you ready for his second come? On your mark, get set. Are you ready? For Jerusalem? On your mark, get set. Are you ready? For Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. On your mark, get set. Are you ready? For Jerusalem. On your mark, get set. Are you ready? For Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. We are re
English praise team ndo kupisa kunoita ku English service vasati vambouya tiri kukurudzirai kuti wanawo mukana wekumbouya ku English service uzvinzwire yanga ichingonzwisa chetei
takamirira on the north of Ondekas. Amen, church. Amen. Amen. Isusu tiri north of Ondekas. Tine item yatoda kukuitirai. It's a song. Mama vambo taura vachini leader intercession. Vakati we go through various situations in our lives. Shoko ra Mwari rovha rauya richichanzi pray without ceasing. Hanzi do not be anxious about anything, but through prayer and supplication, make all your requests be known unto the Lord. Saka song yatiri kuimba is a very familiar song. We hope each encourage or someone kuti kunamata pana Mwari hapana zvinorema. Yeah. Kunyengetera kuna zvinorema kuna baba kuna kunyengetera kuna zvinorema kuna baba kuna kunyengetera kuna zvinorema kuna baba kuna ikoko hakuna
kwenyu kunoshamisa Jehovha, nekuti muri mutsvene. Kubata kwenyu kunoshamisa Jehovha, nekuti muri mutsvene. Isu tinoti muri mutsvene, tinoti muri mutsvene. Baba tinoti muri mutsvene, tinoti muri mutsvene. Itsongoni dzenyu dzinoshamisa Jehovha, nokuti muri mutsvene. Itsongoni dzenyu dzinoshamisa Jehovha, nokuti muri mutsvene. Haleluya. Ndakamirira mama vatenga vachiya kumira nesu. Kubata kwedu kunoshamisa Jehovha, nokuti muri mutsvene. Iko kubata kwenyu kunoshamisa Jehovha, nokuti muri mutsvene. Haleluya. Haleluya. Isu tangosumukirawo kungotenda. Social Welfare Department ndakangomirana namama. I think ruremekedzo rwedu pekutanga tichida kungopa kuna baba vedu nevatungamiri vose vakauya nechiono chekuti as Rudaport Prayer Center tigowanikwa tine humwe ushumiri watinoita sekereke. Nokuda kwe-Social Welfare Department, the church is impacting so many lives. Saka tangosumukira kuti takati fambe itombodzoka kwamuri tichikuudzaiwo kuti zviri kufamba sei. Asi tisati taenderera mberi tichada kungombotora hanzi some steps back into memory lane. Tichingoenda patakatangira. Ndichangokumbirawo wemedia kuti mungoti flightirawo our launch clip. Thank you. Okay, I was expecting some sound there. Aina sound. All right. The sound was going to do some justice. But anyway, as you can see, on the 6th of September 2025, we officially launched the Social Welfare Department. And now we are in March. That's over 6 months down the lane. Tiri kungoona ukuru hwaMwari, tiri kungoona kubata kunoshamisa kuri kungoitwa naMwari in this department. And unongoona kuti pamwe pacho unongofunga kuti chikafu kana unacho kumba kwako hauone kukosha kwacho. Asi paunoona anenge asina, anoti paunomupa a plate of food and the gratitude that you get. Iwo uri kuti hazvina kuwanda, it's just a basic meal. But the heartfelt gratitude that we are receiving, it speaks volume. Saka kereke toda kungotenda for all those that are partnering with this initiative. Tangoti tingosumuka tingoratidzana. Ndichakumbira kuti vangotiratidzawo the PowerPoint presentation kuti tingokurakidzai kuti zviri kufamba sei, tiri kukwanisa kufeeda vanhu vakawanda sei pavhiki. If you go to the next, I know it's very small, so it might be a challenge kune vamwe kuti muone, but I will just speak through it. Patakatanga this project, taitarisira kuti per week we will be feeding at least 50 people. That was our benchmark. Asi muri kumboonawo graph redu kuti riri kufamba sei. We are above, it's outstanding. Average per week we are feeding about 92 people. Ngatimboombererai Mwari. Kungori kugona kwa Mwari. No one can take credit for this work. What we have seen is kuti Mwari vanomiririra basa ravo. Patinongoti taakutanga, Mwari pamwe pacho varida kungoti we take the first step. Zvekuti zvichazofamba sei, zvichazobuda sei, ivo vanomiririra zvavanenge vatanga. Ndo zvatiri kungoona ukuru hwaMwari. Pamwe 107, pamwe 121. What we are witnessing is that the need is actually huge there. Chatiri kutotsvaga, it's the capacity. Nekuti vanhu varisina
vari kutoita look forward to that meal, they are plenty. Tiri kuona kuti with these quantities that we are feeding, our weekly budget, we are looking at plus minus 600. That's an economical meal that we are doing. But it is a balanced meal that is making a difference. Saka our target, we wanted to increase these savings. Kuti Mwari vachitigonesa and you partnering with us, we can even go to 150 people. Notutoona kuti chikafu chinotopera, vanhu vachitori kuchida. Pamuri kuona pakazodzika grafu redu apa 30 ne42. This was during December. Patakati nekuti vanhu vanga vasipo, takatora tichangobikira vanoya kuchechi. Right now vanoya kuchechi, that's plus minus 40-50 per week. Saka you see the expectation. Vakazosvika pamasuo ano tichiti hatina kubika chikafu, hazvizobude zvakanaka. Nekuti vanhu ava 40-50 vari kuuya every week vari kutotarisira kuti patiri kuuya paRudaport Prayer Center tinenge takagara panze apa tatoya kwekuponera. Mazviona. Saka toda kungotenda tine vanhu vari kubatirana ne-this project with your finances, your contributions. Mwari wemasimba ose ngavangokuitirai zvakanaka. I have seen vamwe vana mama that have gone out of the way to make sure that this pantry does not go dry. Kuti vaimiririra sepentry yemumba mavo. Kuti come rain, come thunder. I'm not going to mention name, but munozviziva ana mama that you have gone over and above. Kuti pantry yainga variki nekuti hapana means. Mwari wemasimba ose ngavangoripira mabasa iyayo. Saka tiri kungoya kwamuri kereke. The need is huge. We have created an expectation, and this is love that we are showing to our community. Come and partner with this project. Tiri kukumbira mari, vanokwanisa kupartner with money, vanokwanisa kupartner with the groceries. Kungoti basa iri rirambe richingoendera mberi, Ishe vachikudzwa. Because you find kuti as you are sharing food, it becomes more than just food. Yesterday when I was leaving, vangu vakutoti, I need to come to church. You know, I'm going around, my life is just, going in circle. Watomukana wekuti mumwe munhu akutoshumirwa. Akutoona kuti maybe my life can change if I follow this worship. Saka this, don't look at this as just a plate of food. This is ushumiri uri kuchinja upenyu. Uri kubatsira vamwe vanhu kuvapa that glimpse of hope that the love of God is still on this earth. Saka tiri kungokurudzira vanhu vese kungoti ngatingobatirana paproject iyi Ishe wemasimba ose vachingotiitira zvakanaka. Hanzi, do not grow weary in doing good, for in due season you will reap the reward. Ndichingosira kuna agogo vedu vachingotiendesera through our next phase. Thank you so much. Amen, amen. Tauya tiri kuti vanojara nomusozi in due time season vachakohwa. The hand that give rakaropafadzwa kudarika the hand that receive. Tine tumagrocery twedu twatinoshandisa per week. We are not saying hunza zvese kana kuti tiri kuda the list all of it. Chounongokwanisa kuwana. Be it kana nyangwe iri 2 kg rice, even if it's 500 grams the rice, it is going to make a difference in someone's life. Saka mangwanani ano tinotuma kadzi tatakagadzirisa. Tatakaitira kuti wana mama mungoisa mumapesi menyu. Pomunenge muchifamba muchishopa, murangarirewo soup kitchen yedu. Even if kana iri salt chaiyo. Kana ukangowana gaba rimwe chete rebeans mumba mako kana kuti pauri kushopa kana uine change, woisawo murangariro wokuti kuchechi kwedu kune soup kitchen iri kufidhawo vamwe vanhu vanenge varara nenzara. Tose hatina kuwana zvakafanana, hatina mukana wakafanana. Kunzoko hakuna kumira zvakanaka. Kana wakauya mukauya pano Saturday kuma10, vanopinda pano vanokirina nevanoita sei, you find out kuti panze vanhu vanenge vatozara wangotomirira kuti tichapiwa chikafu. Takakireta anticipation kuno vanhu vakawanda kuti vanotoziva kuti musi Saturday ndichawana lunch yangu kwakati, kumba kwavo havachatobiki nokuti havana chokubika. Kuwana kwedu hatiwane zvakafanana. Kuparidza vhangeri rinongoparidzwa nomuto wakasiyana.
kutobika kwatiri kuita chikafu tiri kuparidza vhangeri rakakurisa kudarika rimwe vhangeri rese ratinoparidza, because once we reach out for them, they are going to pray for us, for the church, they are going to pray for everyone who has given. Saka tiri kuda kungoti vana mama, chero vana baba munokwanisa, ndimi varidzi vehomwe, chero vamwe vanokwanisa kumabasa kwavo kunokwanisa kuwanikwa madonation, mutibatsirewo. Supu yekicheni yedu is now going running dry. Maimukomba choto havana kuda kutaura chokwadi, kazhinji zvinoremera the leaders kana pasina chokubika chacho. They go to an extra mile rekungotora zviri mumba, pamwe pacho nomari dzirimo dzinenge dzisingafanirwe kushanda nokuti that Saturday kunenge kusina chekubika. Haina funding, you are the funder yourself. Ingozviti ini I am the funder of the soup kitchen. Hatina imwe funding yatinayo. Kereke yedu mazuva ano ino zvinhu zvakawanda zvairi kuita mari the tithe, vamwe vedu hatisi kukwanisa kubvisa. Asi haikwanise futi kutibatsira nokuti muhomwe mekereke munenge musina. Ndosaka tiri kuuya kwauri iwe dunga munhu mwe nomwe, nyange uri mwana weyouth, nyange weSunday school, pano zvaunokwanisa kuita. Nyange wanoenda kuchikoro, papocket money yako you can feed someone. Unongosacrifice one day, especially day rekuti kuchechi tinenge takafasta. Iwe unongofasta 20 rand wapuwa kumba, wangochengetedza, wangotengawo kana 1 kg yerice wounza kuchechi. God hauzorarame upenyu hwako, Mwari haazombokusiya akadaro. Saka mangwanani atoda kungoti tingoti kakavara. Mumwe nomwe vanokwanisa, vanoziva, kunyange usingazive kuti ndinozviwana kupi, God will provide pa extra chinhu chinosara mupandiri mako month end, ongoti uigirawo kuchechi. Maita basa vana mama, tinokutendai nechirongwa chakanaka. Nguva dzedu dzafamba, asi ndoda kugashira vaenzi. Kune here vatanga kuuya muimba ino kekutanga zuva ranhasi, tikugamushirei zvakanaka. The Road Portway, kana paine vaenzi vatiinawo vatanga kupinda nesu nhasi, mungatiratidzawo nekusimudza maoko. If we have any visitors, anyone who have come to this church for the first time, you can show us by raising up your hands. Tinotenda, tiri kuona maoko ari kusimuka. Tinotenda Mwari. Simudzai zvenyu maoko, tikugamushirei The Road Portway. Kana masimudza maoko tinokumbira kuti musimuke. Maasha achakubatsirai kuuya kumberi. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Maita sakanaka. Maita sakanaka. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Maita basa nekuuya kuzotishanyira, maita basa nekuuya kuimba yashe mangwanani ano. Do you understand, Shona? Oh, maita basa mandiyamura. Tinotenda nekuuya kwenyu kwakatikoshera. Tinotenda kuti muri kunakidzwa neservice up to so far. Tinongoda kuti mutizivisewo so that tikazosangana nemi tisazongoti mama vaya sisi vaya, tingozivana. Ini ndinoitwa Maichawapiwa, ndinopindira pano. Saka munongotizivisawo zita renyu, kana makoko amungotizivisa kuti makoko anani, makationawo pamasocial media platforms here, kana kuti mangofemerwawo naMweya Mutsvene kuti mungouya. Kune mapepa amapiwa awo, kune mapepa maviri. One racho is a brochure rinongotaura about the church, our vision, what we stand for. And then the other one, munongonyorawo madetails enyu, just write your name, monyora phone number yenyu. Hatisiri kuzomisuza phone number yenyu, hatisi matelemarketers. Tichangozokufonerai kuti tingozocheka kuti mafamba zvakanaka here, makanakidzwa here, tingakubatsiraiwo nei. So munogona kutisivisa. Hallelujah. Ini ndinoitwa Sis Tinotenda. Kunoku ndakauya kuchikoro. Asi panguva yandinge ndiri kunoku tinenge chibata tiri tese. Chechi ndakaiona paFacebook. Tinotenda Mwari, ngativagamushirei nemufaro.
maita basa mukatora zvenzvimbo yenyu. Pachapera service tokumbira kuti apa pamasofa pakagara nababa apo muchazosangana nasekretary vezuva ranhasi, vane zvavakakugadzirirai. Ndongodawo zvakare kugamuchira maonline viewers edu makatikoshera vari kuona pafacebook. Tinotenda kuti matora nguva yenyu kuzoweshipa nesu zuva ranhasi. Ini ndinongokosherwa zvangu nemaonline viewers nokuti ndokwandakabvawo nako. Chechi ino ndakatanga kuizivira online riri rimwe branch. Ndobva ndangonakidzwawo ndikati ko kuarea kwedu hakunawo here chechi yakadai. Ndobva ndaenda paGoogle ndokusvika kwandakaita pano. Saka maonline viewers tinotenda, tinokuremekedzai maita basa. Mukana uno ndaakuusiyira kuna sekretary vatipe zviziviso zvesvondo rino. Hallelujah. Regai tingomberera murekwa chawapiwa vari kutitungamirira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Aiwa tinotenda. North of Ondekas mundiregererewo makanyoresa item yenyu musi weMonday. Saka pazosvika Sunday nekukura kwandakuita ndinoda kuyeuchidzwa. Kurava kuti chatowo chimwe yatoimwe announcement kana wandipawo chiziviso chako earlier musi weSunday chingouya futi woti takagadzirisana kapaya paya. Zvingotiitira zvakanaka. Regai ndipo ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Thank you so much. Regai tipana nezviziviso zvezuva zevhiki rino iri. Mwari vachikudzwa. Amen. Mangwana setsika yedu we have got prayer and fasting. Mangwana asi mangwana tiri kubreka tiri kudzimba semhuri ngatinamatei ngatitsanyei Monday ino iyi tozobreka fast iyo tiri kudzimba dzedu. Hallelujah. Chechipiri tinoziviswawo sekereke kuti we have our daily lunch hour prayer or daily lunch hour engagement. Mufundisi vanenge vari online neshoko uye tichiita a prayer session every lunchtime around 1 p.m. It doesn't take a lot of time. Within 15 minutes you will be done. Tune in for your daily blessing. It is an important thing. Inini ndinepa ndaimbochuna mufundisi pandakapiwa maraitsi ekuadmin ndakakanganwa kuzochinja kudzoka kuaccount yangu. Saka pese pandaisa comment yaingoti FM Rudeport Prayer Center. Zvazvinoita. But aiwa tinongotenda Mwari. Ndakazotozviziva papaya ndanyora kuti amen ndiri kuona pakanzi FM Rudeport Prayer Center ndikadaiwa bata ndini ndaisa apa. Pandakazochinjawo kuendawo kuaccount yangu ndo pandakazoona kuti aiwa ndo zvazvinofanirwa kungoitwa. Kureva kuti pana vatungamiriri vari kuita izvozvo ndapota zvangu ngatizoyeukawo kudzoka kumachii kumanhingirikini edu zvichingoita zvakanaka. Panapa tine midweek services every Thursday na 7 p.m. Please join. Tiri kungoitirwa zvakanaka patinenge tichidzidziswa tichingoitirwa zvakanaka na 7 idzodzo Mwari vachingotiitira zvakanaka. So every Thursday let's meet at 7 p.m. online zvichingotiitira zvakanaka. Regai tingozivisana kuti neTuesday mufundisi vanenge vari pano 9 to 3 p.m. Vanoda kuvaona makasununguka kubook appointment nechurch office kana kuti munogona kuvafonera, but he is also available any other time kana tichingoda kutaura navo kana kuti tichingoda kuwadzana navo over certain things ngatingovabatai. But sekereke tiri kuziviswa kuti the Tuesday inotevera iyo he will not be here at church present, but kana uine zvauri kuda kutaura munongopedzerana navo pafoni pavo zvichingoita zvakanaka, but he will not be here that particular Tuesday after Easter. Tingangotadza kuwana mukana wekupanana chiziviso ichochichi pavhiki riri kutevera reEaster iri, because Easter Sunday yedu service yedu inenge iri yePC yedu, that provincial committee yeEaster. Tinenge tine Easter Sunday, we might not be able to give chiziviso chakafanana naichocho. Regai ndingoti zviziviso zviviri zvinotevera zviri kubva kumadzimai. Madzimai vari kutengesawo mathemed t-shirts ari kuita 180 rands rimwe chete, uye vane manotebook kana kuti mayear plan avainavo, vane mahymnbook avainavo. Mayear plan ari kuita 70 rands rimwe chete, mahymnbook ari kuita 50 rands rimwe chete. Vanomada kumatenga muonewo Sister Joyce kana kuenda kuinformation desk uko. Chechipiri chiri kuti kune online prayer musi weTuesday 31
March kureva kuti Tuesday iri kuteera iyi hanzi iri kuitirwa paWhatsApp group kubva na12 midnight kusvika na12:30 idzodzo pakati peusiku. Hanzi ngabatiranai madzimai pachirongwa ichochi ichi. Kereke tiri kuziviswa kuti tine Easter conference iri pano, our regional Easter conference inenge iri pano musi wechishanu. Mufundisi vanenge vachishumira, saka ndapota zvangu ngatiuyei pano sevaridzi vepano kana kuti semahost epano. Let's come and support our pastor zvichingotiitira zvakanaka. There are quite a number of activities dziri kuinvolva vanhu vepano. I know kuti kuSunday school we have already received my request yevachapa memory verse. They also have a song yavanenge vari kuita. Uyezve pano pane vachazotoresa offering, pano pane munhu achacheya, zvinenge zvichingotiitira zvakanaka. Let's come and be part of this Easter conference zvichingotiitira zvakanaka. Uyezve regai tingoyeuchidzana kuti kana waona pakanzi 70 rand yeregistration fee, it does not apply to you if you fellowship at this church. Regai tingoziviswawo zvakare kuti pano we have, please stay connected on our social media platforms. Hanzvadzi yati yakaona paFacebook nekuda kwezvekereke inoi. It is important for us to share. It is important for us to like. It is important for us kuti tingoramba tichibatirana pamwe chete pamasocial media platforms edu ipapapa. Vana Facebook, Instagram, YouTube and TikTok and zvigotiitira zvakanaka. Sekereke tiri kungoyeuchidzwawo kuti invite somebody this particular Sunday. Come with someone or paEaster. Moya na someone pane vhiki rinoteera reSunday, moya futi na someone iye zvichingotiitira zvakanaka nai. Regai tingoyeuchidzana kuti pano tinobvisa zvipo nezvegumi. Our tithes and offerings, they are actually an expression of our faith. Pano takaitirwa zvakanaka, tine rombo rakanaka, tine nzira dziri nyore dzekubvisa matithes edu uye dzekubvisa zvipo zvedu. You can do my electronic fund transfers, my EFTs, you can do my ATM deposits. You can go kumashuro kotine swiping machine. You can actually even unogona kubvisa chipo chako nguva yeservice ipo panapa. Regai tingopana ndingotipedzisira nezvitatu izvi zvinotevera. Maasha muri kukurudzirwawo kuti kana service yapera musare muone utungamiriri hwenyu. Regai ndingoti maybe uyai musangane pamberi papapa mungoona utungamiriri hwenyu. Ndaziviswawo nevari kumashuro uko kuinformation desk uko kuti hanzi kana dai tikaona macharging ports akawanda ekuita kunge tinochaja mafoni, ndapota zvangu ngatisaendai ikoko. Pane vari kuzoguma zvinoitikira kuno ukoko, hazvizobuda zvakanaka. We have got my plugs everywhere else other than kuseri ikoko. Vari kutikurudzira kuti kana toda kuchaja mafoni, let's use any other plugs and not ava ari kumashure uko, because patinozoisa nekudzura unogona kubva wabvisa chiziviso chiri papapa. Saka regai vari kuko vangozviitira zvinhu zvavo, isusuwo tongozviitirawo zvinhu zvedu elsewhere other than ikokoko. 9. Regai ningoti kuna sisi vashanya nemavisitors asina kuuya pano, ndiri kukumbirawo soon after service, let's meet apo pakanzi paconnecting lounge. It will only be 2 minutes chete. Ndine message yandinenge ndinayo yabva kuna mufundisi, zvigotiitira zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kune vandipa tichingoomberera mama muzita raJesu. Amen. Maita basa profesa nezviziviso. Ndoda kungotenda zvakare, nguva yangu yasvika pakupera. Ndoda kungotenda zvakare dare rechechi repamusoro nekundipawo mukana wekuti ndinge ndichimira pamberi penyu namweya mutsvene vangotendera zvakare. Ndisati ndagara pasi ndoda kutora mukana kuchingamidzawo pachimanyika Florida Cell Group. Muriko here? Florida oye! Ndoda kumhoresawo zvakare mhuri yandakapiwa naMwari, baba chawapiwa, tinokumhoresai. Nemhandara dzedu nhatu, Mufaro, Tawana Nyasha naKundai, tinovamhoresa nekuvagamuchira muzita raJesu. Amen. Ndisati ndaita handover kuna mufundisi, ndoda kungoti tigadzire mwoyo yedu kugashira shoko ranhasi. Pane rimwe vhesi rinondiitira zvakanaka riri kuna Isaiah 55 rinotaura zvokuti kana mvura ikanaya haidzokere kudenga isina kunyorovesa pasi, which means inoachieve the goal yayaurira panyika. And inobva yazotipa vhesi 11, so is my word
that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I send it. Saka shoko rimwe narimwe rinoburuka paaritari rino hariburukiri pasina, rine zvarinotoita muupenyu hwedu. Sometimes in our lives tinogona kungoona unga tiri kungokwira nekudzika tichiuya every Sunday tichidzoka pasina chiri kuchinja kana kuti tichiita sezvisina chatiri kugashira, asi shoko rataura kuti kana ratongoburuka chete rine charinochinja muupenyu hwake. Namangwanani anhasi zvakare tinotenda kuti shoko riri kuburuka rine zvarichaita muupenyu hwake. Takasimuka tese ngatigashirei mufundisi vatipe shoko ranhasi. Farirayo baba namai chavapiwa nai ndivo vese varichwa muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Tigamuchire zvakare mai Mukombachoto, our intercession leader or the board member who leads intercession, and especially the time that she takes to send my prayer points during the week. Tingovafarira muzita raJesu. Hallelujah. Takamira kudaro rega run down zviziviso zvangu. Pa Easter conference pane ma 70 rand anobviswa. The other time it was mentioned to vana vedu kuti mimi munopinda mahara, atipinde mahara. Can I reiterate this? Atipinde mahara. Pakaita anokuti munopinda mahara, iti tiri kukuchengetai. Atipinde mahara panapa. Zvatakabvumirana neutungamiriri ndezvekuti our venue ndo yakati kurei kudarika dzimwe muprovince kana kuti muregion. So what we agreed is we host the Easter conference for free. Atibhadarisi anything. Kubva kugenerator, kubuilding, kuma instruments, kusound, vanongouya. Why? Takadzidza kuti imba yaMwari atingabhadharwi kuti vanhu vanamate munomu. Anditi saka nechikonzero chaizvozvo chekuti tine mamwe macost ari hidden that we carry, takabva tazonzi atichabvise ma 70 rand. Saka it's not like kuti tiri kupinda mahara. Chegumi chenyu nezvipo zvenyu ndo zvakashandiswa naMwari kuti temberi ino iripo. Saka pamuri kuuya plus imimi dai tisina kuvhura kuti tiitire Easter conference panapa, muchangouya kuchechi kwenyu semauriro enyu ekuEaster semazuva ese musina chamabhadhara. Mazvinzwisa. Dai Easter iri kuitirwa panapa tichingoita tega, maingopinda padhoo apa tongoita service yedu topedza toenda kumba. Saka ngaparege kuzoita munhu anokuti wauya mahara. Hatina kuuya mahara. Ende naivo vacho pavari kubhadhara ma 70 rand havasi kutipa, imari yavo yavari kuenda nayo yavanotodaidzira kuti maakaundi medu mune mari yakati. Havasi kutipa ma 70 rand acho, vari kutoenda navo. Kwavanoenda navo hatizivi, zvavanoita naye hatizivi. We are not part and parcel of the leadership Easter conference leadership. Saka mari yacho hatisi kuipiwa. Saka it's not like kuti akasiya 70 rand ichatenga matishu panapa. Saka nsununguka kuuya kuchechi sekuuya kwawaingoita kupi kuchechi pasina 70 rand yawabhadhara. 70 rand yako wakabhadhara chegumi, wakabhadhara offering itoripo pachechi. Because vamwe vaizobvunza kuti baba isusu tiri kutonzi tiri kupinda mahara. Aiwa uri mwana wepanapa wauya kuchechi kwako naivo dai vaisada kubvisa ma 70 rand acho vaingogona kupinda. Mazvinzwisa zvandikutaura. Yes, saka isusu tiri kuti pari kunzi paya mapinda mahara, aiwa hamuna kupinda mahara, because bondi repano tisu tobhadhara. Magetsi aya tisu tinomabhadhara, saka hauna kupinda mahara. Daungobatsiridza ipapo, because last time zvainzi simukai pamabhenji, simukai musagare pasi, hamuna chamabvisa. That's not true. Kana Asha akauya achikusimudza
panzi pari kugara vatungamiriri, ingosimuka. Submission pays. Handiti pakanzi pabhenji ramagara panogara vatungamiriri tinosimuka. But pakazoitawo munhu akafanana newe akati simuka, unoti aiwa handisi kusimuka, ngatigarisani. Iwe garawo, ini ndigodino ndigogarawo. Handiti Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu, amen. Nemadepartments ese ari kushanda ngatishandei. Ndinotenda Mwari nechikonzero ichocho zvakare matithe edu atinosibvisa sezvo iri month end tinowana tichaseta desk. Sister Mai Anisha kana Sister Enes naMai Makanda vane vakagara uko nefinance vakaisa madesk uko ndokwatinobhuwanenge vaine chair yavo ikoko desk ravo ndovamunopa chegumi kana any other board member kana muchiunza cash vane vaine maswiping avo mototi munonoswipa pamunhu wamunoziva nekuti tithe inosara kwatiri isusu tichishanda navo pamwe chete. But ngativagamuchirei pari kuuya vanhu vekuEaster conference, ngativagamuchirei. They are our brothers and sisters, we love them. We are one kingdom, one family, one Christ. Amen and amen. Ngativadini, ngativagamuchirei. Ma-ushers, let us be receptive, loving and caring and receive them as they come in. Muzita raJesu, amen. To those that are traveling, usangobuda usina kutaura, ingo texta baba ndakubuda muguta titaure izvi, kune hondo dzakawanda dzinosanganidzanwa nadzo munzira, tidzinyararidze. Our main praise and worship, they will be doing an item, they will present, some of them they are part of the Easter conference praise and worship, but our own will do my items too. Near the English praise and worship, hello. They will be also ministering. Muswechi Easter conference. Hallelujah. So it's our children. Let's support them. Kana wine mwana ano minister okuzo minister usipo, that's not a favor. And it chakuudza in advance kuti vari kumira Friday morning here pandoshumira kana kuti papi, but the time they minister, let's come and support them. They are our children. Mwari verugare vachidini vachikudzwa. Tinogona kuwana edu pekugara. Mwari ari mubatsiri wedu. Tikwazise maimufundisi naye tingovafarira pamwe chete na Sister Shannon. The two big boys, they've gone to Sunday school. The two big boys, they've gone to Sunday school. We are blessed. To those that are still new, we are blessed with 3 children biologically. Sister Shannon, she's there in the teen department, then Brother Nga and Kunashe. Saka tina Shannon Ngavongwe na Kunashe. Vakomana vangu avana mazita echirungu. Ese ndakavapa eshona. Iro rechirungu rakadaidzwa namai vacho. Inini ndinotenda kuti mutauro wedu it's good enough. Saka ndakangovapa mazita eshona ende ndiri kuvanamatira nekuisa seeds on them kuti wherever they go Shona would have arrived. Because vanofanira kutoridaidza zita iroro vachiruma rurimi Ngaongwe vachimudaidza chete. Anofanira kunoexcela. Unoziva kuti izvo zvinhu ukataridza kuti kune vanotarisa bhora munhu wese anototi Mbappe. Whether murungu anotaura kuti Mbappe, even usingamufariri chikari kangopinda mumakumbo, pane dzimwe dzinoita kunge dzinombotacha so dzinonzi Vinicius. Unotoona kuti munhu mutema auya ende zveshuwa comrade vanenge varipo haugoni kuvaignora. Imbonamatira mwana wako zvekuti anoropafadzwa zvekuti kunyangwe mukasamufarira, but pane pamwe pamunoti ngatitsvage mukomana. Kunyangwe mukasamuda pane pamwe pamunoti ngatitsvage musikana, because kana amira zvaanoita people cannot do it. Vana baba nana mai, when we get in prayer room, ngatisatambisai mazvi, so that our children, they have substance to dominate in what area they are. Let them dominate. Do you know a talent, if it's upon your life, even people who do not like you, there are moments that they cannot resist you. They may not like you, but there are times that they are forced to tend to you, because in you
there's substance that they cannot say no to. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Mwari ngavatitire zvakanaka. Kundai, let's work together again in your team. Okay. Start with the PowerPoint, then let's come to the word. Today, the people that are reading the word, they are relatively young. They can stand. I said relatively because there's a mixture. Okay, today, kana mwari vakatitira zvakanaka. We want to go on command. There are so many mics room, you can still get yours. Unless if you are used to receive after it reads the Bible. Okay, we want to dwell on this one. Commanders and security in the spiritual warfare. Who are commanders and what does security mean in spiritual warfare? Scroll up. Right. Scroll up. Okay. Wait there. Commanders are those who hear from God, discern his strategy, and lead his people with courage. They are vision bearers, strategists, and motivators. Without commanders, the army lacks order and direction. Scroll up. Let's go to security. Okay. Security now represents the prayer warriors, intercessors, and faithful believers who guard the community. They stand in the gap and shielding the church from spiritual attacks. Okay, wait there. So today we want to categorize the church into two. Nasitoda kuisa kereke mumapoka maviri. Either you are a commander Either uri commander or you fall into the security. or you are security. A commander, Commander. in the group of commanders, Mumagrupu ema we have prophets, Tine vaprofita. we have pastors, Tine vafundisi. we have elders, Tine elders. those that can steer things that are not there to be there. Navo vanoita kuti zvinhu zvisipo Vanhu zvivepo. vanoti chiri mauri chausingaoni Those wewe people who say something that is in you that you cannot see, chitange kushanda. that it starts working. Mune chakadyarwa naMwari There's mauri, something that was inseated with you, but in you, chinoda mumwe munhu but it needs someone kuti chishande. so that it can work. Wanzwa zvandiri kutaura? Mauri mune chakaiswa naMwari, In you, there's something that was put by but God. kune macommanders But there are commanders and prophets nevaprofita vane simba rekuti chiri mauri that have power, that thing in chimuke. you, that it wakes up. Ukaenda kubhuku ya Genesis chapter number If you 16, go to Genesis chapter number 16, Haganga akamira patsime, Hagar was standing at the well. mwana aifira patsime, The child was going to die but at the well. mugrupu remacommanders But in the group of mune commanders, chinhu chinonzi maangelic there's messengers something that is called angelic messengers vanouya kuzosvinudza meso aripo. who come to open the eyes that are already there. Gabriel achisangana naMary When Gabriel was meeting haana Mary, kuuya nedumbu, he did not come with the womb. akarayira dumbu riripo He commanded to the womb nepfungwa and dziripo the mind that was kuti existing, dzizive that it might kuti Jesu know vaakupinda mudumbu that iroro. Jesus now entering in that womb. Murume mutumwa achibva kudenga When the angel was descending from anoudza heaven, Haga he tells akati Hagar tarira, that and say, look, ipapo paakamira where you was ndo where she was panga standing, paine tsime, that's where the well but was. paida mutumwa But there was the kuvhura maziso. to open the eyes. Hauna here paunofanira kubuda Don't mangwanani have ano a place that you must pari exit kuda this morning. mutumwa kutaura izwi That kuti needs an ubude. angel to say a word so Hapana that you here exit. pavakavharirwa It's not a mangwanani place that ano they close pari for kuda you. komanda kutaura kuti That needs a ubude. commander to declare so that you go Ndinzwe out. kampostori, Listen to me, zvinhu Apostle. zvemweya The things of the zvinoda spirit vanonzwa mweya needs people who kuti listen to the yandalinga spirit. kuchechi That was nhasi what you have come for ndeyekuti to church today. ndimbobuda. Is for me to exit.
pane pamwe pawakavharirwa paunofana There's a point kubuda. where they closed for you. Kune where you're supposed to shirikadzi iri kuti There's a widow who is saying, ndakubika hupfu I'm hwekupedzisira now cooking the last kana flour that I ndabika have. hwekupedzisira When I bake the last ini flour that I have, nemwana tigofa me and the child bati will die. parwizi kishoni But at the river pane Kishon, mutumwa ataura namwari there's an angel who talked elija to God. akataurwa naye namwari Elijah was talked to zvikanzi by God. ndarayira shirikadzi I've commanded iri to a pazerefati widow at Zarephath, isina who chainacho doesn't have kuti anything, ikuchengete that he might take wauya care of you. usina You chauinacho came here with but nothing. ndati kune maspiritual But there are commanders spiritual commanders anoti zvisipo that say what zvilepo does not exist achishandisa exist. muviri iwoyo That using the same wagara body uripo that is already existing. pamwe pacho uri kuchema nemarriage At some point you are crying because but of marriage. iyoyo yavagara uinayo But that iyoyo marriage that you ikawana If it gets a anotaura commander, naye speak a anoita word, zvakanaka it will be well. wakanganwa here mukadzi wepaze Did you vakanganwa forget- here mukadzi akabikira vana elisha chikafu Did you forget about the woman who cooked for Elisha? anotobika She cooked obva apedza and she's but done. pakapfuura nakomanda But a commander passed by zvikanzi ndingakuitirei and said, "What can I do Zvikanzi for ndigara you?" hangu zvakanaka And ini said, nehama "I'm dzangu well with where I'm zvikanzi sitting." nagehazi muchinda uyo haana And he mwana said, "He doesn't have a son," kureva kuti dumbu raivepo meaning the womb was there, mind had retired but pfungwa and dzadzaneta. given up The ku- but pakapfuura nakomanda But when the commander handina here passed, munhu akaritaya muupenyu don't I have someone who retired ari in kuti life izvi handisinei nazvo who is saying, "I'm no longer care about ndakavhara these the things. chapter I closed this chapter." I have closed this chapter Ndavhara chapter A. ndarisiyana nazvo I've left these ndakura things. inini handichadhiraivhi ndakura inini handichatengi I'm stendi older, I can no longer ndoda buy a kukuudza kuti stand. kana pakauya I want to tell you macommanders that if commanders arrive munzvimbo dzemweya in the spiritual realm, ukaverenga mubhuku come on 2 Kings if you read in 2 Kings, chapter number 2 chapter 2, no 2 Kings chapter number 13 2 Kings chapter number 13, kune vanhu vaienda kuhondo there are people who are going for a no war. they were not going to war vaienda kumakuwa They were going to the graves kunoviga munhu to bury someone. pavakasvika kumakuva When they arrived at the grave, vakaona hondo yevamoabhi they saw the Moabites saka war. pakanga pasisina protocol yekuviga So chitunha there was no more protocol of burying the relative. vakati ngatingokandai pakavigwa And they elisha said, "Let's just throw this person where tirase Elijah was chitunha buried." ichi nekuti And leave nguva this yekuchicherera nekuchifushira hapachina Because there was no time but to dig the murume grave and anonzi elisha bury him. But the man called akanga ari Elisha, komanda wekumutsa who vakafa was a commander of raising the dead, ukaiverenga pavhesi 21 if you read on inoti verse 21, vachikanda mukomana he said, as paguva they were raelisha throwing that dead person, akabva he angomuka then raised why up asangana nakomanda because he had met the hakuna here commander. akaraswa nemhuri There anyone who has anofanira been with my family, kusangana who is nakomanda supposed to meet the hakuna commander. here akarambwa Is there nemhuri anyone who has rejected akanzi by uyo the family? hatichinei naye Say we no longer have anofanira nothing to do with this kusangana person. nakomanda We're supposed to meet hakuna a here commander. marriage Is there a yakanzi marriage? yakafa The other say is inofanira dead. kusangana That must nakomanda meet a commander. hapana here mutezo Is wemuviri there no a wako part of wauri your kuti body gumbo iri harichashanda that is saying this part is no unofanira longer kusangana working? nakomanda That must pamwe meet the pacho commander. haufaniri At kugadzirira some point, you komanda must not prepare for unofanira the commander, kusangana but you naye must meet the commander. kune vanhu vari kuda kumutsvaga There are people who must look for you. zakeo akaona Zacchaeus saw jesu vachidarika Jesus as he was haana passing. kumutsvaga He did not look for akasangana Jesus, naye but he kune met nyasha Jesus. dzinosanganidzwa There is nadzo grace that you will dzisingatsvagwi that kune you must gresi look for. inosanganikwa There's nayo grace that you are supposed to isingatsvagwi meet, that kune you must kubuda not look for. kunosanganidzana nako something that you must kusingatsvagwi that you iwewe must look wakaita sei usingasimudziki What masikati type of God mangwananano do you mwari said this morning, ngavaposangana newe May God usina meet kuronga kana kukumbira When you did not plan it or beg for it, paakaraswa muguva raelisha You when he was thrown in the haana grave of Elisha, kukumbira he did vanhu not ask. vaitiza hondo People were bati running away from the zvakamunakira battle, but it was izvozvo good for him. zvakamunakira Those things were vari good kuti for vamwe him. vari kuti tapera Some of saying isu we are takafa perished. ndo And pataakumuka others are- we are now vari kunzi raising. nevamwe ngatitize When others are saying, neupenyu "Let's run isu away." tichiraswa When nekuti others are hatina throwing basa us because we are tinomuka useless. pakuramba
pakutsamwa We kwedu, raise from our tinobukira rejection. pakuraswa kwedu, We wake up from our tinobukira pahondo rejection. dzevanhu. We raise from those Munhu battles. anofanira kusangana There's nenyasha. someone who is supposed to Pauri meet the grace. kurangarira kufa kwake As we are nekumuka, remembering his death and his chimbosangana nenyasha. resurrection, please Iye meet this akamuka grace. wani, He raised zvangu from the dead. ngazvimbomuka. Iye May your things akamuka also wani, raise. He zvangu raised from the dead. ngazvimboraramawo. May my things Iye also akabva survive. kumakuva He wani. raised Ini from the dead. ndinogarirei kune Why should zvakafa. I sit on the Mangwanani dead things? anochimbotendera This denga morning allows the kusangana heavens nezvako to meet kuti with your marimi makamuka wani That others also nemwaka raised uno one. mwaka wekumuka And this is the season of ndimutseiwo when mwari mutsaiwo nyaya dzangu. Raise my issues. Kungosangana nadzo so Meeting his grace. unoga pane chinhu wani chandinofarira. There's one thing that Mwari I want. vanogona kungosangana newe uchiita zvaunoita mazuva God ese can meet you when you're doing your usina everyday kuironga. routine. Without Ndotsika planning yaMwari. it. That's the Mwari routine havavanzi of God. kuti ndichauya mangwana. God Uye doesn't tell Mwari you that he havaisi comes appointment tosangana And he manheru. doesn't put an Mwari appointment that you meet at vanongomuka night. varipo. You just wake up God and will you just there. show up. You just show up Usingamutarisiri. without you Ndine munhu expecting it. andikutaura naye maererano. I'm Ndoda talking kuti to someone. umboti kana uchifamba so When you are kuti moving, Mwari hamuna here zuva they ramuchasangana say, neni. God, don't you have a day Imi that Mwari you are going to meet hamunawo me? here zuva Don't you have a day ramuchasangana neni. that you are going to meet me? Kune vamwe vanhu There are other people vakaropafadzwa naMwari who were blessed by God vanoti ini ndinofamba zvakanaka, who are saying, I move ini well, ndinorarama zvakadini I zvakanaka. live well. Kwozoitawo isu vamwe Then there are vokuti others pamwe uri kuti handina who say chinonyatsobatika there is Mwari nothing that is paunhu handisati tangible. ndasvika, I've not yet pamari reached handisati ndasvika, On the financial issues, I've not pakugeza handisati in the ndasvika, bathing issues, I've not handina yet there. pandinogamuchirika. There's no way that they will accept me. Okay, dzikisa down, let's scroll down. Where we started. Dzikisa, okay. Wait there. Ande pama scriptures. Vanoverenga ndiverengerewo Nehemiah. Chapter number 4 verse 17. Ivo vanhu vanoiziva iyo Ephesians. Ibvise ipapo. Vaivaka rusvingo. Vaivaka rusvingo. Vaivaka rusvingo. Avo vaitakura zvokuvakisa vakaita basa ravo noruoko rumwe, uye norumwe ruoko vakabata chombo chokurwisa. Made up in the English version. Those who built on the walls and those who carried burdens loaded themselves so that with one hand they worked at construction and with the other held a weapon. Right. Now kuna munhu anogona kunge aine upenyu who mirrors this. There's someone who has a life that is mirroring this. Wokuti unoona kuti hapana chaunokwanisa kuita nemaoko maviri. That you can see that you cannot achieve Rumwe something one with two unofana hands. kurushandisa. Another hand must Rumwe be one used. unofana kunge rwakabata chombo And chirwa. another one must use But must Mwari holding a weapon. vakatendera Nehemiah But if God, the God who allowed kunovaka Nehemiah masvingo to go and build the walls eJerusalem, of Jerusalem vakasabvisa Sanibharati naTobhiya, and did not remove Sanballat and Tobias, vakati rumwe ruoko vachirwa, he said the other hand is rumwe there ruoko fighting, vachivaka, and the other hand they kusvika were vapedza building masvingo. up until they were done Kune building mumwe the munhu walls. ane upenyu hwakafanana neuhu, There's someone who has the life that hwokuti kana resembles zvako this. zvaakuita They say when your things hazviiti are now vakabata nemaoko flourishing, mairi. it cannot work when you're using two hands. Unotozadzisa yenonzi since the time of John the Baptist, Who was that- since the some of kingdom of God suffered violence, and the violent shall take it by force. Saka usafunga kuti kana vamwe zvavo zvichiita Don't think if others like sevanhu is vari moving kucheka well, majarini like people who are cutting margarine. zvako zvakadaro. Your life is like Ah, that. but unoziva kuti kunyarara kwakanaka, You do know that silence is good. kutaura kwakanaka, Speaking is good. only kana paine nyasha. Only when there's grace. Ukanyarara pasina nyasha zvakadhakwa, If you are silent and there's ukataura absence pasina of nyasha grace, it's not zvakadhakwa, good. ukanyarara talk when paine there's no nyasha agreement. zvakanaka, ukataura paine nyasha zvakanaka, unozwa chinzi ndinokomborerwa nekunyarara kwenyu. You say, I'm blessed by your silence. Uri kuziva zvandiri kutaura? Ndinokomborerwa nekudii? Nekunyarara I'm kwenyu. blessed by your silence. Mukangouya kumba ndakomborerwa If you just come to my nekunyarara house, kwenyu. I'm blessed by your Mukangouya silence. kumba ndakomborerwa If you come to your nezwi house, renyu. I'm Chiri blessed by your kukomborera voice. hakusi kunyarara. What is Chiri blessing them is not kukomborera the harisi voice, not the izwi. silence. What is Chiri blessing them is not the kukomborera speaking. mweya. What is blessing them
blessing is the wakatakura spirit kunyarara that is chiri carrying the kukomborera silence. mweya What is being blessed is wakatakura izwi riri kutaura that is carrying iti the word that is mangwanani spoken. ano jesu This morning, chimbondipfekai nemweya Can you fill me with unoita the kuti spirit zviite that will whether make it ndakanyarara possible, whether kana I'm ndiri silent kutaura or I'm speaking? vanhu vanogona kukomborerwa People can be blessed nekunyarara kwako because of your vanhu silence. vanogona People kukomborerwa can be blessed nekutaura kwako because of the way you nyaya speak. haisi pakutaura The issue is not in nyaya haisi speaking. pakunyarara The issue is not in nyaya iri silence. pakupfekwa The issue is nenyasha in the fulfillment nyaya of haisi grace. pamabhonzo ari The issue is mukuva not on the bones that chakutsa are in the munhu grave. haasi mabhonzo What has raised the aelisha person is not the bones chakaputsa in the munhu grave. mapfupa What raised the person akapfekwa was nemweya skeletons that are mangwanani filled by the anokapfekwa Spirit. nemweya If you are filled by the musituation Spirit, yauri in inotanga your situation, kukomborera it will start blessing you. wandinzwisa Did you understand me? mabhonzo mamwe tikamaona tomatiza Some of the skeletons, if but you see them, mamwe will run anokutsa away. wakafa But some, they will raise the dead. pana mumwe munhu akamonditi mufundisi There's someone ndiri who said to me, kunamata Pastor, kuti kana ndikabereka musikana we are praying that if I give abuda birth to a girl, akanaka ndikati it must be beautiful. anokunzirai maproblems He akaberekwa said she will akanaka bring problems if she's katanga beautiful. kuteerwa nevakomana kaine 13 years ngakaberekwe kakazara nyasha even kaine mhuno yakakuronga chibhakera changu tarisa munhu ari padhuze neunoti akanaka zvekurooreka but ari mumba kune nyasha dzinopfeka vanhu aiwa usavatarise unorohwa siyana nawo teerera vhangeri kune nyasha dzinosimudza vanhu There's grace that raises people. wandinzwa mudikani pane paunofanira kusangana nazvo There's a point where you must meet grace. vanhu makashidzwa kuzoda dai tikati munhu wese agerwe zuda muno vana johni nanapeter vanowanda kudarika vana suzeni nana esther ndozonzwa zvikanzi ndauya ndikakushaya ndaona baba wako pagedhi zvikanzi ndini ndabvisa wigi kuri wamuka ngatichiparidzei wakamuka hande kuna Psalms 91 kanda pamudhuri apa Psalms 91 iverengei nokuti acharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose dzokororai nokuti acharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose. kana uine physical bible rimake handei kuchirungu tibatsire mateenagers. For he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways. What does the angel, do you know even up to date the angelic world is still working? Do you know that up to date the angelic word is still working? Even in the New Testament, the angels were present. Chero muTestament Mary does not feature in Old Testament. Mary haabudikiri mu Old Testament. She's in the New Testament. Ari muTestament itsva. The angel visited. Mutumwa akashanya. When Peter left the prison, Peter paakabuda mujeri. the Holy Spirit had already come, Mweya mutsvene akanga but an atovapo. angel opened the doors. Asi mutumwa ndiye And an akazarura angel gomo. walked him out of prison. Mutumwa akamubudisa Mweya muprison. mutsvene aripo. Mweya mutsvene Mutumwa was there. Peter akazara nemweya. Peter was filled with the An Spirit. angel walked him out. Mutumwa akabuda naye There is a kunze. perception that the spirit now has replaced the angels. Panotaura kuti mweya No, wareplace vatumwa. hausati wanyatsoomerwa. Hausati It has wanyatsoomerwa. not yet reached a limit. Ukanyatsowomerwa chaiko chaiko. If it reaches a Mwari limit, vakaona kuti waomerwa. and God sees that you have reached Zvekutenda a mune limit, zvisingabatiki faith yako yafoira. for you to believe in what is not tangible, your faith is failed. Vanotuma mutumwa. He sends an angel Waunoona kudai so. that you will see Muchitaurirana so. speaking to each Wozomuka other. woti ndinorota here. And you say, I will mind dreaming. Can I repeat this? Ukanyatsoomerwa chaiko. If you have reached your Mwari limit, vanotuma mutumwa. God will send an Kune angel. iye anobva atoti
acharayira vatumwa. and say he will Hazvina give kunzi his akarayira. This word rikuti he shall, for he shall give his angels charge over you. Rechishona rokuti nokuti acha. It's futuristic. Kureva kuti Mwari nemazuva anhasi anorayira vatumwa kuti achengete vanhu. He sends the angels to Anotuma keep vatumwa kuti vachengete chi He vanhu. sends the angels to take care of people. Mwari anogona kushandisa vafundisi. God can use pastors. Uye Mwari anogona kushandisa maangels. Also, God can use Vamwe angels. venyu makatosangana nemaangels mukasamaziva. And some of you met angels, but you could not recognize them. I was talking to one of the ladies mumusi paborder. Ndaitaura nomwe mukadzi paborder. Atorerwa passport handiti When they took the ndindofonerwa. passport. Ndikamti garai ipapo. And I said, sit Munhu there. hausiwi nebhazi. The bus will not Because leave you. angati haana mari yekuzotera. We say you Ini didn't have money to ndikatiwo follow. handina yekuzomupa kuti atere. And I said, I don't have money to give you so that you can follow. Akagara ipapo kwakangouya munhu. Someone came Akati makagarire. and said, why are you sitting? Zvikanzi they took passport yangu. Zvikambomuziva Akatora here. passport yangu. Zvikanzi uyo zvikanzi regai ndiende kwaari. Uye akangosvika kanzi ndipe passport. Zvi chiendai. So you can go. Wamutenda here munhu uyu? Aiwa. Akubvunza zita rako here? Aiwa. Urorangarira chiso chake here? Aiwa. Saka munhu rudziye. Ndoda kukubvunza munhu asingatendwi, munhu asingakwazisi, munhu asingakwazisi futi ari patiu, ari kudhinda, munhu rudziye. Pamwe pacho Mwari anotumira vatumwa tikatogara navo, tikatovaona, but meso edu haana kujaira But our eyes vatumwa. are not used to seeing angels. Kubvunza amai mutumwa munhu akukwazisa here? Did the person greet you? Mataura naye here? Haana. Did you talk to this person? Did he talk to you? Vapiwa passport ataura naye here? Haana. Yasikanwa here? Haina. Yangodhindwa. Pakudzoka yononzi irimo musystem. Unoziva kuti vatumwa vakatanga kuita zvinhu unoita Now, seunorota. if angels start doing things, it seems like When we are dreaming. angels start doing things unoita seunodi It seems seunorota. like we are dreaming. But now there is a challenge between competence and the spirit. Nepaita dambudziko recompetence nemweya. Kuti pamwe pacho panoitwa zvinhu naMwari, At some point when God is doing things, vanhu vari kubhiga excellence dzavo. people are Are respecting their intellect. their intellect. Nekupusa kwawanga wakaita kuchikoro iwewe With the way you unonyatsoziva kuti wanga wakapusa zvekutorerwa chikafu uri for grade You know 7. very well that you were Mota not wakatenga sei? How did you buy a car? Sei usi kuona Mwari iwewe? Why are you not seeing God? Munoziva kuti kune mumwe munhu kuti even ukatarisa pawasvika You know that we've nezviri taken the kuitwa point of naMwari, view in what God is doing. unonyatsoona kuti apa pane pamwe pandakazobatsirwa You can see that there's pakuita a point kwangu, where I pane was pamwe helped. pandakazodini, In my dreams, there's a point pandakabatsirwa. where I was But helped. nekuda kwekuti mweya wekusaona zvemweya wawanda, But because the spirit of not seeing things of the spirit is now unozoti ndini dominating, ndaita. you tell yourself that you are the one who did it. Ndiani wenyu pakati penyu hakuna munhu akambotambira mari isingakwani? Nokuti taitambira mari isingakwani but zvinhu zvaikwana. Ndini ndega, maybe ndiri too evil. Hakuna munhu akambotambirawo mari isingakwani. Uchiona kuti but zvinhu zviri kutodi, zviri kutofamba, vana vari kutoenda kuchikoro. Izvo zvinhu zvacho zviri kutobudira but mari yacho yandawana haidi haikwani. But zvinhu zvacho zviri kunodi, zviri kunosangana. Ko vamwe venyu muri muno vokuti munonyatsoziva kuti inini ndakafoira grade 7, murume wangu akafoira grade 7, mwana wenyu ane degree, hamusi kuona Mwari ba? Hamuzi kuona ba Mwari imimi? Manyatsoziva kuti kutonyora zita renyu chaiko makatozobatsiridzwa kumba nekuchikoro. But mwana ari kukwenya chikoro. Mwari hamusati masangana naye. Regai ndimbopasiya ipapo. Hakuna here paunonyatsoona kuti this should not be me. Is there not a point where you realize But that grace this is have not you? taken over. Asi nyasha ndo dzakatora nzvimbo. Grace have taken chi? Nyasha ndo dzatora nzvimbo. Do you know kuti kumhuri kwenyu wanga wakanzi vana vako kana vakura You know vachatishandira? that in your family, But family izvozvi they say your kids work for vakuuniversity. them. But now What they're is university. happening? Chii chiri kuitika? Chimbotarisana. Muti hapana here pandakasangana nenyasha ndikasadziona. Okay. All right. Ngatimbomira ipapa. Ipapa timbomira.
tidzokere kwandatangira. Ndati nasi. You can take your seats. Sorry, I'd forgotten you. Be blessed. I want us to go back kwatatangira, where I said hapana iri pauri kufana kubuda. Is there no way you need to escape? Kana paine pauri kufana kubuda, ndoda kuti mbotenda Mwari kuti atume vatumwa. Kungoti Mwari tumai mutumwa, I need an angel Send an angel. that I can overcome this. Yekuti ndikunde zvinhu izvi. What God, I need an angel Kuti Mwari ndoda mutumwa. that I can overcome Kuti this. ndikwanise kukunda zvinhu izvi. Hauna here pavagarisa Don't kwemakore have a point where you pauri have kuti I need an overstayed. angel. Where you are saying ndoda mutumwa. You can go as far sometimes as you can see, Unogona kuenda kure but sekuona kwako. prophetic word Asi shoko rechiprofita rinokusimudza. will raise you. Nezuro takanonamata Yesterday we went for prayer ende vana baba vazhinji vanga vari pachikoro chemweya. and most fathers were in the school of the spirit. Ndoziva kuti vamwe vakaneta, Most of them I know they were vakawana tired simba, and they got power vakanetazve. and they got tired again. Takaita 4 hours manheru We had 4 hours at night pasina present worship, without praise and worship, pasina intercession leader. without intercession leader. Waiona mumwe akambogara pasi, You see someone who akangosimuka, sits, akamborara, vanhu vachinamata. people were praying. Makuseni tamuka, ndafunga kuti ndakurumidza kumuka na 4:09. In the Vana morning. baba vese vanga vatondimirira kunonamata. All fathers were waiting for me so that we can Ndoda go kuti for mumwe prayer. munhu ambonzwisisa I want someone to kuti understand upenyu hwatinorarama that the life that we are pane living, zvatinogona kuita tega. there are things that we can do on Pane our own. zvimwe zvakaita kuti bhaibheri rigonyorwa There are other things kuti that make the Bible to be written. ndichakutumirai vatumwa That I will send kureva to kuti you kana angels. tifambe Meaning if we move for pane a while, pamwe patinozoda vatumwa. there's a point where we need angels. Pandanga ndichinamata nhasi makuseni, As I was praying in the morning, prayer yangu yanga ringoti Mwari hakuna here anofana kumbobva pahari. my prayer was like, is there no one who's supposed to Mwari move from hakuna where he here is? anofana kumbobva pahari. Mwari hakuna here anofanira one kubva pahari. who must move from where Kwete he nekuti is. anoda, Not because he wants, but nekuda kwekuti mutumwa aburuka. but because the angel has descended. Kana mutumwa akauya, Tuendana, Mtumwa akauya, twendana, mtumwa akauya, gadzirira mtumwa akauya, mtumwa akauya, twendana, mtumwa akauya, gadzirira mtumwa akauya. ndine umwe munhu ari kuda kuti musevhisi ino I'm seeking people want vari someone kuti in this pane service pandoda kusvika but who I say, cannot there's go a point there. I want to reach, Tumwa but I cannot anofana go there. kutouya, The angel must come. denga rinofanira kutoburuka The heaven must because nyaya descend. iyi yagarisa iyi, Because this issue iyi is now, nyaya iyi yagarisa iyi. this issue is now overdue. Sei Mwari vakati kuve nemacommanders munzvimbo dzemweya? Why did God say there must be commanders in the spiritual realm? Unoziva kuti Elijah Do you know Elijah akanga asina mwana, had no child, akanga asina mukadzi. had no wife? Ndiani akambonzwa mukadzi waElijah? Okay, handei kumberi. Now, kune vamwe vanhu vekuti vakatorayirwa naMwari There are other people who were kuti commanded by vamwe God vanhu vaite zvakanaka. that other people do well. Ukazoiverenga kuna Jeremiah chapter number 3 verse 15, If you read if Jeremiah my memory 3:15, serves me, inobva yati ndichakupai He vafudzi said, I'll give vari you pamwoyo shepherds pangu. that are before my heart. Mufudzi anofura here. Mufudzi anofura Does here. a shepherd graze? But chinofura chii? Makwai. But Ndosaka what graze uchizoona is kuti the vamwe vanhu vanoti pastor vanondipeiwo vasina. You say, what does the He is pastor not give me when he supposed to doesn't give? graze. He's He not is supposed to graze. shepherd. Anofana kufudza. Ndogona kubuda ne323 uchienda nejagwa. Ini ndakauya kuzofudza. He is here to shepherd. Ndosaka Jesu aimutsira vanhu vakadzi vauya asina mukadzi.
baba fata kuromani mukadzi vangani wenyu vakakura vachienda kufa kuromani catholic who have passed through Roma. Fata ane mukadzi but haadi vana say as fata anotoita make sure kuti vana vese vadya porridge vasati vadzokera kumba kuvabereki vavo because mufudzi kune munhu wandoda kuti mangwanani ano ndiyedze kumanikidza kuti kana mudhuri uda kuvakwa that if the wall needs to be built pana Nehemiah on Nehemiah, toda kukupa simba reruoko wani rimwe rirambe rakabata pfumo pakati pano pane vamwe vanhu vanofanira kurarama life yenjambanje vekuti isu tiri makomrade tinopinda chete tinovaka chete tinobuda chete koita vamwe vanongoitirwa zvakanaka kune vamwe vekuti unotoroorwa zvembabvu pane vamwe vekuti unotogara marriage macho zvembabvu kune vamwe vekuti unotoita nhumbu yacho zvembabvu inorwadza kubva pa6 weeks but inoberekwa chete ndiNehemiya anopedza chete rusvingo Tobhiya naSanibharati varipo tinopedza chete rusvingo ivo vanenge vakamirira kurwa nesu isu tichirwa tichivaka but we will fight and be building at the same time. Wandinzwisisa pakati pedu pane vamwe vanhu vanonge vakapfekwa nechizoro chaNehemiya chekuti Sanibharati anenge achirwa neni ini ndichirwa naye ndichivaka sati kana zvikanetsa kuti ndoenda kana zvikanetsa kuti imba yacho handitengi kubhengi ukaendesa mapepa akadzoserazve vachidzosa uchidzoserazve vachidzosa uchidzoserazve ndikaenda kuinterview ndikadzingwa ndodzokerazve ndichidzingwa kumwe ndodzokerazve ndakapiwa nyasha dzaNehemiya ndinopedza rusvingo madhimoni asingadi rusvingo ndinopedza iwe ukazvitarisa unoona kuti zvina Mwari mukati ruoko hwandi runovaka sei. Do I have builders in the house? Can you build with one hand? kureva kuti Nehemiya akapiwa 4 maoko kune 2 aionekwa naSanibharati papfumo paive ne2 pakuvaka paive ne2 mamwe achanga akavigwa kumaziso evanhu vari ordinary vakabuda sei ndiudze ndoda kuziva wakabuda sei apo wakabuda sei ndiudze ndoda kuziva wakabuda sei iwe wakabuda sei ndiudze wakabuda iya wakabuda sei ama wakabuda sei ndiudze wakabuda sei ndiye Mwari uyu ndiye Mwari ndiye Mwari ndiye Mwari ndiye Mwari kana nguva yekubuda yakwana anorayira vatumwa nyika yobvunza vakabuda sei maziso enyika haaoni vatumwa ndosaka vachibvunza wazvinzwa pamwe pacho ukabuda maziso evanhu haavoni vatumwa mwana wavo uyu akamboita mwana akauya akadzoswa akaita mwana akauya akadzoswa ndiye vatiri kudyira keke achata aroorwa sei mhandara dzisati dzaroorwa abatwa nemutumwa aitirwa zvakanaka nemutumwa pasvika mutumwa akabata munhu akaona runako apa akamubvisa kumhandara pane zvinoitwa nedenga pane zvinoitwa naMwari pane panoyaputswa vanhu naMwari nyika haizvinzwisisi How do you just escape? aendesa sei vana kuchikora How did he send kids to school? sei mwana wemusingo aine hunhu He's well isu mannered. baba namai tichinetseka naye
when you're being musingo troubled now. awanirwa nyasha A pamwe single muri is kuti found hapana grace. baba At but some point manheru there's no kuri kuuya father. chienjeo chiri But at kuvhumbamira night an vana angel is ivavo coming that imi is vakarara covering those nevarume kids. venyu ivo When you are vatumwa sleeping with their vakavhumbamira husbands, there's an angel that veshirikadzi is nenherera iro shoko ramwari robva rati ndiri mwari veshirikadzi nenherera pasina murume ndinokanda ngirozi pasina baba ndinokanda ngirozi pasina mai ndinokanda ngirozi pasashota ndinozadzisa. Well, it's not enough, I will fulfill it. muri kuti hapana baba pari kugara He said there's usiku no hwese panenge pakagara The gabriel whole night you'll be akatarisa sitting mukomana weshirikadzi akatarisa mwana wemvana akatarisa vana vevakarabwa akatarisa vana vakafirwa vana gabriel ndo basa ravo vakarayirwa namwari kunozadzisa pasina vanhu ndo basa rana michael rekuti kana vanhu vasuduruka denga rinozadzisa. Rega ndikurayitaurire masikati mangwanani ano kana vanhu vakasuduruka denga rinozadzisa. Waye akarayira vatumwa. He commanded the angels. Takatumira zvidhoma nezuro batamuka ari mupenyu pamakatumira zvidhoma iye akarayira mutumwa pamakatumira mheni iye akarayira mutumwa pamakaisa chikafu kuafe iye akarayira mutumwa takamuisira mupfuwira haana kufa akachengetwa nemutumwa mapisarema ati ndicharayira vatumwa kuti vakuchengete panzira dzako dzese. All your ways. Uri kundinzwa vanhu pavari kuti tamuramba say we have tamusiya rejected you. anotambura We left gore you. rino You muchisuduruka suffered this year. anorayira vatumwa You enda command the unobvunza angels. nebhukadhineza When asked Nebuchadnezzar, akavakanda vakomana vari vatatu remember akasuduruka and he removed paakadzoka akaona When he muchinda came back, mukuru arimo mugomba he saw the mukasuduruka denga rinoburuka If you remove yourself, mukabvisa the angel heopu will yenyu descend. denga rinoburuka remove your help, mukaramwa the vanhu angel will- denga rinoburuka If you reject people, mukaitira the vanhu heaven will utsinye descend. denga rinoburuka The heaven will itsika yamwari It's the systems of God. akarayira He vatumwa. commanded the angels. Ndopa pamunoti tamurongera semhuri He said, "We have planned tamuisa the family. pakwarandaini We have put asi him in hamuna quarantine. kumurongera But sedenga. we did not plan as the heavens." Uri kunzwa zvandikudaro ndosaka uchizoona kuti unonzi ava vana vake vakakura He said, "The kids ava they are disciplined vamwe vacho havana kurongeka vakangorayirwa vatumwa imi mune muchivachengeta but gabriel vanenge akati ndee ende kana mukoma gabhu varipo mamhepo haaswederi padhuze kana mukoma gabriel varipo nemweya yetsvina haiswederi padhuze the spirit of excellence inonamira kana mukoma gabriel vavepo iye anoti kana maona jesu maringana nezvinhu zvese akarayira mutumwa zvinoita zvakanaka. It will be well with you. Situation yako inoda kuti mwari amborayira mutumwa Your situation needs God to command an angel. denga rimborayira mutumwa The riti heavens to wamuona command the here angel. jeni He said, "Did you see wamboona here jeni you see kuti Jenny? arara nenzara That he slept gabriel on hunger. obva ati pfacha. Then Gabriel will arrive. Kune munhu anoda kuti azive I want someone kuti to pamwe know pacho pauri kunyanya kutsvaga that at vanhu some point when you are iti looking for mwari people, ka say pamwe God. pacho musatumire vanhu At some point, don't chimbouyai send people. kamuri mimeka Come yourself. mwari pamwe pacho musatumire At some vanhu point, don't send ndiri people. kumbodawo kutumirwa vatumwa I want you to ndaneta send angels kushanyirwa to me. nevafundisi ndoda kumboona of being mutumwa helped by kumba God. I want to see ndaneta an angel come. vavhangeri I'm ndoda tired of kumboona going to this. mutumwa I kumba. want to see an angel at my house. timbobvunzana so kuti murume anga ari pana He panonzi said, "The man who was here, what's his name?" hatizivi He said, "We don't know." mucharangarira kuti hama yedu Do you zvonzi remember that? He said, hatizivi "We say we don't moti know." zvichida denga ranga riri pana And you say maybe the heaven was here. mboudza mumwe munhu kuti dzangu nhasi You say hadzisi mine kuda vanhu idzi doesn't need people. dzangu dziri kuda mapisarema idzi Mine needs idzi songs. dzangu dziri kuda mapisarema 91 Mine needs idzi Psalms dzangu dziri 91. kumboda mapisarema My 91 issues idzi need Psalms kuti 91. denga rimborayira For vatumwa the heaven to command zviri the kuitika angels. pamba panapa What is zviri happening kuda at this kuti house? denga rimborayira It chi needs the vatumwa heavens to command the angels. imo muspiritual warfare In the spiritual hatina warfare, kufanana we are not the same.
Imu munzvimbo dzemweya umu hatina kufanana. In the spiritual realm, we are not the Even same. vafundisi havana kufanana. Even pastors are not in the same level. Imu munzvimbo dzemweya. Kuvafundisi tinana Timothy. In pastors, we have Timothy. Do you know the type of Timothy pastor? Do you know? Ndaiudza vana baba ndikutsanangurire. Mira ndikubatsire. Timothy mufundisi He was a pastor akatumwa kucollege nevanhu who was sent to the college by nekuda people kwehunhu hwakanaka. because of good behavior. Haana paakasangana naMwari. There's no way he went to God. Anoshandisa manual yakanyorwa naPaul. He used the manual that was written by Paul. Timothy haana munhu akaporesa. Timothy did not heal Timothy haana anyone. munhu akatuka. Timothy did not curse He was a anyone. sound pastor based on morals and recommendation ya Paul. Ava nemunhu Haana kuti wakanaka. mwana waMwari He did not say akanzi son my of son God. Timothy He by said mwana wa faith. Timothy Mwana wa nekutenda. Paul. Ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako wocherechedza mwanangu. Hamuizive chuni araska zvayo but somuizivani yekuti ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako wocherechedza mwanangu mafambiro ako. Hakuna anoiziva. Chakuridzirai manje. Kune vamwe vanozonzi I knew you before you were formed in your mother's womb. Ndakakuziva usati I wamudumbu knew ramai vako. you. Ndakakuziva. Before you were born, Usati waberekwa. I've assigned you. Ndakakutuma. Kureva kuti kune vamwe vakaberekwa. Which means kune vakaberekwa. Atori mufundisi haana They are already kuchuza kuita pastors. muprofita. They did not choose to become a prophet. Mazwa zvandinotaura. Samuel akatoberekwa ari He muprofita. was born a prophet. Samson akatosanganidzwa namai vasati vatakura pamuviri vakanzi muchabereka munaziri. You give birth to a Nazarite. Saka Samson haana kuordainwa So nevanhu. Samson was not Haana ordained by kubhabhatidzwa anyone. nevanhu. He was not baptized by Same is people. naJeremiah. Same is Jeremiah. Anoti ndakakuziva uchiri mudumbu rani He said, ramai I knew vako. you when you were in the Before you were womb. formed in your mother's womb, Usati I had waberekwa. already known you. Ndakakuziva. Kozoita timu rana Elisha Then this team netimu of rana Elisha. Elijah. And Aiwa, Elijah. Elisha na Joshua. Elisha and Joshua. Those we call them continuity pastors. What Or continuity continuous pastors. messengers. Vakazopiwa basa. Who were Muridzi who were webasa assigned akundikana. when one of the assignment was. Do you know zvakaitika pana Elisha? Elijah anoti ndini ndega ndasara. Elijah will say, I'm the only Da- one left ndisati ndapfugamira Bhaari. who has not yet bowed for Zvikanzi Baal. naMwari nekuti God says, wakomplaina. it's because you Go and complained. anoint Jehu And for I will Israel. not soldier Jehu. Go and for Judah. Go and anoint Hazael for Israel. Go and And anoint Hazael for Elisha in your stead. Wobva waverenga pana Joshua chapter number 1 verse 9. As I was with Moses, So zvandaiva so shall naMoses. I be with you. Ndichava Kureva kuti newe. Moses aifanira kusvitsa vaIsraeri The kuKenani. Moses was supposed Vanzi to go nonongedzera varowa. When you were supposed to Zvikanzi point here to nechikonzero it. chehasha. He said, because of favor Unonodyara issues, hasha muKenani. you go and sit Hauchapinde anger in muKenani. Canaan. You will not Joshua enter Canaan. muranda wako achapedzisa basa. Joshua, your Kureva servant, kuti will dai finish munhu the waMozisi assignment. wakanaka, Meaning dai if Joshua he asina is kuwana basa. Dai Elijah asina kukomplaina, If dai Elijah did not Elisha asina complain, kuita muprofita. Elisha was not going to become a prophet. But iye Elisha wacho haana kuchuza. But Elisha did not Akatonzi choose. go and appoint. He was asked to go Elisha. and appoint Elisha. Right. Saka kana maakurwa nevafundisi, So when you're fighting with pastors, munofanira kunge muine discernment. you must have the Ava vana discernment. Timothy ava munogona kuashura. Timothy, you can fight him. Mukamushura munorohwa neshamu yekurwa nemunhu akamira paota. But mukazonoshura Elisha But if you na fight Elijah Elisha na and Jeremiah, Elijah and Jeremiah, maakutorwa naGabriel mpachake. we are now fighting Uri Gabriel kutobata himself. Gabriel mbune. are Apa touching Gabriel watenderera, himself. apa waenda direct. We are going Waizviziva here? direct. Mbodza munhu ari padhuze kuti vana Gabriel, vana Elijah havanyimwe kaufu. And Elijah ane tsika yekutodya iwo usati wadya. Elijah is a system of eating before you eat. Do you know that there are rough prophets and there are calm prophets? Mukaiverenga kana muchiverenga Bhaibheri shoko raMwari, kune vatumwa vari rough. There are angels who are rough. Kune vatumwa. Gabriel was not that nice. Gabriel was not nice. Michael ndo mutumwa wehondo. Michael was not always nice. Whenever Michael comes, angari mukomana wedudu. Gabriel angari mukomana wegood news. Vese vari Gabriel was good vatumwa. news, and they were both angels.
aiuya nesword The one who ndiMichael. come with the sword is Gabriel Michael. ndiye akanaunza kuzvarwa kwaJesu. Gabriel is the one who Gabriel announced the ndiye birth of akanaunza Jesus. kuzvarwa kwa the prophet, the forerunner of Jesus, John. Mikaeri aingouya vape apple ravo. Alright, pane vaane nzara vaakudya apple pamwe vari kuti mufundisi chipedza. Zvino rabva razokunguruka richiuya kupupiti, raramba kudyiwa muchechi rikati inini ndinodyirwa patepo kwete muchechi. Kwaonawo apple rako kutaurira kuti shamwari ndo mutumwa akauya ari kukutorera apple pamukano pamuromo. Iro randiri kuparidza kutorerwa apple pamuromo, kukunguruka kubva uko kuya kupupiti kuti tendeukai musadye muchechi. Apple rako unoda Mwari anodarika apa kusvika kuti apple rinobva uko kunouya kupupiti kuti wekomana wendini ndine mhosva yei ndinodyirwa muchechi. Ndipo apple ndiratidze vanhu kuti munhu anga atoo pakati. Vanhu vanozoti vafundisi vanofara kutaura nyaya dzavo. Onai pararasvika rati haungandipedzi. Rati iwo haungandipedzeri muchechi. Kuona apple richitiwo musandipedzere muchechi. Unoziva kuti pamwe pacho Mwari vanokutsura nezvinhu zvirifaniso, zvinhu zvidiki so. Unogona kukashidzwa musi weMonday ukati pane chaitika, aiwa zviri kunzi rega kudya, tiri kuti usandimewo neSunday. Muprofita akati usadye. Ita muzita nezita raJesu. Amen. Kwidza manotsi angu toi. Aya ese manotsi andoshumirai ane ndakanyorai. This you can get it in PowerPoint, you can get it in Word. Unongoisa kumedia kana kuisira mainyaba dzakana inini, and we forward you and you can read them. Mapisare mamaiverenga. Every believer can save his security through prayer, fasting, and vigilance. Security is not passive. It is an active protection through spiritual disciplines. Pa security apatokwana tesa. Pa security. All of us will fit on security. Saka mukuru wesecurity pano ndiani? Tikati akuapply shoko raMwari. Chief security wepano ndiani? Ndimai mukomba choti. Atakushandisa vhangeri. Because every believer can serve as a security through prayer, fasting, and vigilance. It's just pointing to intercession. Saka tikata kuti chief security tikureva maya. The chief security Munzvimbo dzemweya tikunongedzera maya. Because papa vanoti ngatinamatire church, ngatinamatire makingdom funders, ngatinamatire vana vakuvhura zvikoro. Tinenge tichitomira panzvimbo. Unozoti kana tanamatira mwana ari kuenda kuchikoro, madrugs haachamubati. Vanoda kuba vana nema-initiation havachamubati. Mweya wehudofu hauchamudini, hauchamubati. Mweya wekudzungaira hauchamudini, hauchamubati. Ta-apply security. Because you have applied security. Dzikisa kuzasi timbotsvaga macommanders kuti vanzi ndivanani. Okay. These are examples of spiritual victory. Jesus casting out demons, Jesus commanding the spirits to leave. Victory, evil spirits were defeated, and the man became a witness, spreading faith through his region. Paul and Silas in Philippi, ndopa vakadzinga the spirit of divination. Paul commanded the spirit to leave in Jesus' name, and she was set free. Later, when Paul and Silas were imprisoned, their prayers and worship shook the prison, leading to the jailer's conversion. Okay. Saka tiri kuti isusu mukanamata muchirevesa. So if you pray truthfully, the prison can be shaken by prayer. Victory, deliverance from demonic oppression, and salvation
for entire household. Pese panoitwa deliverance, Wherever deliverance is done, faith is enhanced. When Kutenda someone is kunounzirwa. saved miraculously, kana munhu people akasevwa are, miraculously, they grow their faith. vanhu kutenda Saka kwavo patiri kuti kunokura. munhu asunungurwa, So when you say pari someone is kushanda delivered, victory yekuti victory is madhimoni working. anoenda. That demons will go. Kwidza tent. Pane pandakanyora mani. Ma-commanders. Okay. Application of commanders. In our churches today, pastors, prophets, spiritual and spiritual leaders serve as commanders. They are called to equip saints, to give vision, and to lead us into victory. There's a small job description for a pastor and a prophet and spiritual leaders. They are called to equip saints, to give vision, and to lead us into victory. So, maona msiyano ma difference between security and commanders. Chabuda chidzidzo changu. All right. Chinozopedzisa tako apply. Mwari verugare ari mubatsiri wedu. Pama minutes mashoma. In these few minutes, Dzasara. Kuti vaya vanga vachidya apple vachinonyatsodya sadza. Apple iri pamwe itori mutumwa aramba kurumwa. Pane chinhu wani chandakanzwisisa there's one thing that I understood pandakatanga kunamata. when I started praying. When I became a Christian, Pandakaita muKristu, I didn't have a Bible. ndakanga ndisina Bible, Even a Gideon Bible, I didn't have. chero Bible wanga wasina. Ndakazowana kaGideon later, kaipiwa mahara. Wakazoona papa. But chinhu chakandibatsira But what kwakuri helped kuti me ndikanzwa ndoti ndoda is that when kuzviona. I heard, I would then say I want to see. Ndakazomboenda kune imwe all night The other day I went to another all night nomwe murume ainzi Madenga. with another man called Mr. Madenga. Vamunino vari kuseka. Tikaimba usiku hwese. And we We sang never the whole prayed. night. We sang the whole night. I was grade 3 or grade 4. Takatanga kuimba kuma 10. Started singing Tikapedza around 10 kuimba kuma 6 makuseni. and finished singing around 6 in the And the morning. song I did, yeah, oh, yeah. Taingoimba mamwe masongs ekuti even kumadzokorora now azvichanyatsobudi. But that is one of the all night yatakaita tiri two. Mukomana anofarira kunamata ndikati zvikadzoya ndikutore. That was a heart that was inquisitive to learn and to see. But in those things, pane pamwe pandakarovera, but pane pamwe pakandibatsira. There's some point that helped me. Ndokuti umwe munhu amboti Mwari masikati ano I want someone to say, God, this afternoon, ndiri kuda kumboti mumbondishanyira. I want you to Either my visit victory me. comes from a pastor, Kunda or kwangu my kunouya kubudikira my pasi. victory comes from an angelic Or kukunda assignment. kwangu kunouya But I nemutumwa. need kuti pandiri ndibude. I need to escape. Ngwemba wakabuda sei tozoenda kuworship. Ndoda kuti umwe munhu angotanga kuimba ipapapo. I want your heart to resolute with the song. Umbonyatsoona kuti how can we, pane vamwe vanhu vane ma-stagnation types yekuti patiri kuti victory over victory, handina ndichingotaura victory over evil spirits for the past 4 Sundays. This today is the last Sunday of this series. There's a book that is already written that you can share. You can take all the 4 sermons. We have managed to put it together through the assistance of Prof. Nyabaza to edit it. So all the sermons that I've preached for the past 4 Sundays, they are all consolidated in that book. There are certain facts in that book that I did not mention. So it's very important to read it. It's only 9 pages, 10 pages. We made it very compact. Inotaura nenyaya spiritual warfare. Patiri kutaura nenyaya spiritual warfare. What I want you to know is there are certain areas that you can never go unless you get access in the spirit. Kune nzvimbo dzaunokwanisa kuenda There are wangowana certain access things
that you will never achieve unless you get access in the spirit. Because in the spirit there are gates that can be locked and there are gates that can be opened. And how do they get opened? Inoshanda prayer. You can open those gates through prayer, fasting, and vigilance. You can get through those gates through pastors, prophets, and commanders. Unfortunately, I'm not a prophet. I should have told you the type of socks you are wearing today. I may say, prophesy, son of God. We are waiting for the next revelation. Chokwadi ba prophesy further and sandashkaiko. Go deeper and sandashkaiko. But chandinoziva ndechekuti ndikataura izwi paine patinofanira kudarika izwi iroro rinorarama nekuti kana takuritaura haticharitaure tiri in the carnal flesh tiri kutenda kuti rabereka vaHebrew chapter 12 iri kunzi the word of God is sharper than any other double-edged sword to separate the bone and the marrow. Pandiri kuti enda ugodzoka ndiri kutoudza madhimoni ese. Kune vamwe vanhu vekuti anouya achikudza kuti baba ndakusiya murume ini ndakati unofira ipapo ndouya hangu kucounseling but nenchiziva kuti unofira ipapo. Kucounseling handizoregi kuuya because ndoshaya basa handigoni kuswera ndakarara but kana ndakati unofira ipapo even iye akapenga akaita seana kwaanoenda takamusungirira pane kwataka. Unoziva here kuti pane nguva dzandinorova madziro ndichiti Mwari hakuna marriage inopwanyika nenjireva iwewe nekukakamara nekukakavara kwawakaita. That's why varongedza bhekika 5 usingaendi. Kune rimwe word risati rabviswa apo. Pana vamwe vanhu vainetsana namafundisi vachaurayana ndikati ndakatopedza nawo mupureya mangwana chechi kutoona vanhu vakagarisana kuchechi vari kutoshiya maswiti woti Mwari werugare wee shoko renyu riya makarichengetedza. Kune pamwe pekuti kana zvikavharwa mumweya hazvivhurwi, kana zvikavhurwa mumweya hazvivhariki. Nhasi tokupedzisa apa conclusion yedu unonoverenga apa Romans 8:37 in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Let us march forward knowing that which with commanders and security in place the battles belongs to the Lord and the victory is assured. Ndofunga ndakatiza my common statement ndaifanira kuzotypa kuti victory is certain. So let us march forward knowing that with the commanders and security in place the battle belongs to the Lord and the victory is certain. With pastors and intercessors in place the battle belongs to the Lord. Victory is certain. Kana mfundisi wako vakavepo, prayer ikavepo, rimwe rese rato drama, zvimwe zvese ato mafanizi. Victory is certain. Kana mfundisi wako akavepo, prayer ikavepo, when these two things are in place, faith, pastor, prayer, fasting, battle belongs to the Lord. Because the pastor is powered by the Lord. Prayer is powered by the Lord. Fasting is powered by the Lord. And there's no one who can defeat the Lord. Victory becomes certain. Our series is closed here. For 4 Sundays. Saka kana vakuda kukunda hondo, unoda commander, unoda prayer, unoda fasting, zvinhu zvese zvakaringana. Kana zvatodaro hondo yadi yakunda. Kana kumba kuine zviri kuitika, tikaudza mufundisi, tikapinda paprayer, tikatanga kutsanya, takasimudza maziso edu kugomo, tobva taziva kuti hondo iyi tapedza nayo. Kana paina mafungu asimuka, tinofonera muranda waMwari, tobva taenda pamabvi, totanga kutsanya munamato wemuranda waMwari. Manje denga rikaona kuti nyaya iyi yakakura kuna mufundisi,
uye yakakura kwauri, denga rinobva raenda pastep number 2. Isusu iwewe uri level number 1, inini ndiri level number 2, kwozoita level number 3 inonzi kana mutumwa akauya ndoenda naye, kana mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, kudenga mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, kudenga mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, andikani mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, kudenga mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, tamirira mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, kudenga mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye, mutumwa akauya ndoenda naye. Now kune kwatoda kuenda masikati anaya, mutumwa wacho atoripo nekuti ndo rataparidza. Pane pamwe pauri kuti Mwari apa ndoda kudarika. Pandambotanga ndati pane pamwe patofana kudarika. Kune vamwe vari kuti hapadarikike because handina murume. Ndati pasina murume mukoma Gabriel vanopfugama ipapo, vanomira ipapo, mukoma Gabriel vanenge vakamira ipapo. Pasina mapepa andinofanira kudarika navo, mukoma Gabriel vakambovhurira Peter pasina key, ngavauye vashande sekey yekudarika ipapo. Mukoma Gabriel vakambovhurira Peter pasina key. Kana ndachembera pane pamwe akambotaurwa naye naGabriel akati ndakwegura zvikanzi zvinoita zvakadaro. Ndoda kumbosimudza kutenda kuti mutumwa wacho kana achimbouya kune vamwe ngaambouyawo muupenyu hwangu, ngazvimboitikawo muupenyu hwangu, ndimbovavo nerugare. Alright, ndikutsvaga vanhu vekuti ari kuti mufundisi, inini pamwe pacho hazvitomeki sense zvandiri kuda, pandikuti kana zviri kuramba palevel yenyu imimi pastor, palevel yangu ini unoziva kuti kune chinhu chokuti ukatoudza inini ndosara ndoti but denga rinenge ratonzwa. Uri kunzwa kureva kuti palevel yangu pane mutumwa, paitumwa vatumwa zvaisareva kuti vafundisi vanga vasipo, vafundisi vanga varipo, tatadarika level yevanhu, denga raakuda kushanda pachezvaro. Uri kunzwa ndezvara? Uyu mukadzi anonzi Sara, mukadzi anonzi Haga
aisagona kubatsirika nemuRevhi because shamwari yaMwari yanga yamudzinga. Uri kunzwa here? Anga atodzingwa neshamwari yaMwari iri panyika. Zvake zvazvikachatodi vanhu, zvakutoda munhu ari pamusoro peshamwari yaMwari. Ndopaari kuzonzwa mutumwa achiti tarira tsime. Pamwe pacho uri kuti wacho anofanira kundibatsira handisiya, wacho anodiwa naMwari handisiya, wacho akatumwa naMwari handisiya. But pamusoro pevakatumwa, pamusoro pevakazotwa, pane akanzi kana mutumwa akauya kureva kuti nhasi anogona kungoburuka. Zvauri kuti Pastor Chiriji vazvitadza, ndati ngatidelegatei panext level. Iye mutumwa anoti ndicharayira vatumwa kuti vauye vazogadzirisa nyaya iyi. Kana uri kuti Pastor vachitadza, ndanamatirwa kwemakore akawanda namufundisi, this issue haisi kuita. Ndati mukati memacommanders mune vamwe varimo vanoti kana mutumwa kureva kuti akatouya toenda. Mutumwa hauyi toramba tiri panzvimbo 1. Kana mutumwa akatouya takutoenda ku next level. Hakuna akashanyirwa akaramba ari panzvimbo 1. Hatiwanzi kuparidza nyaya yevatumwa, but nhasi tiri kutaura nyaya yevatumwa. Nhasi tiri kutaura nyaya yevatumwa. Zviri kuitika kumba kwangu izvi ndofunga zvatadzikwa nevanhu izvi. Zvaakumboda mutumwa. Uya timbonamata akati mudaidze mutumwa wacho. Uya timudaidze titi apa tagumira panapa. Mwari atiitire zvakanaka. Kana uine tunyaya twako tumwe turi kuda vatumwa, imbauya kumberi. Isu tokuturika maoko yemutumwa oenda newe kwaanofanira kuenda. Mwari achitibatsira masikati ano. Maleaders vari kunamatira vanhu, ndoda kutanga nemi. Vanomira paota, ndoda kutotanga unamatira imimi. Imimi vanomira paota, uyai mupfugame apa. Vanomira paota, imimi ma-altars workers, uyai mumira apa, ndoda kunyengetererai. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Mimi munomira ipa pada kunamatirai muzita raJesu. Batanai maoko. Mwari wekudenga muzita raJesu. Ndiri kutaura nyasha pane vanomira paaritari, pavakunotaura, pavakunoturika maoko kune vamwe. Mweya mutsvene vapfekei. Imi makatendera Sauro kuprofita asiri muprofita nechikonzero chekuti makanga mamushanyira. Ava Mwari wekudenga ndiri kuvazodzera basa rakatarisana navo. Kune vamwe vane zvirwere zvemarudzi, kune vamwe vane zvirwere zvemazuva. Mwari wekudenga nezita raJesu ngaagamuchire the anointing of a prophet to release the grace. Nezita raJesu. Baba mupfekei. Paanomira semuranda wenyu mupfekei. Ndiri kudeclare simba rekupfekwa nemweya mutsvene ngaapfekwe nesimba ramweya mutsvene. Ivo vanomira paaritari ngaapfekwe ave murazvi wemoto. Shoko renyu rizadziswe pamunoti munoshandura vatumwa muchivaita murazvi wemoto. I release your grace. Ngaagamuchire nyasha. Simba ngariburukire paari kuturika maoko ngaapfekwe nesimba. Tenderei kuzara nesimba. Baba nezita raJesu ngaazare nenyasha mangwanani ano. Muitei murazvi wemoto. Simba raasati akamboona ngaasangane naro. Nezita raJesu I release your grace. Mweya mutsvene miitirei zvakanaka muranda wenyu. Ndiri kurilisa simba ramweya mutsvene maari. Ngaapfekwe nenyasha, ngaapfekwe nesimba. Vatumwa vekudenga ngavashanye maari. Ngaapfekwe nesimba. Imi Mwari makamboitira Peter zvakanaka akafamba pamusoro pemvura. Kana mukata nyasha idzodzo Mwari, simba ngarimupfeke. Asati aturika vamwe maoko, iye ngaazare nemweya mutsvene muzita raJesu. Baba ndiri kurilisa nyasha pamuranda wenyu ngaazadzwe nesimba. Baba munoshanyira varanda venyu muchivaita vamirazvi yemoto. Simba ramweya mutsvene ngariburukire pamusoro pake. Nyasha ngadziburukire pamusoro pake. Kuzodza kwenyu Mwari ngakuburukire pamusoro pake muzita raJesu. Imi mese simudzai maoko. Munhu wese auya kuno kwada kunamatirwa simudza ruoko. Ndoda kuti Mwari wekudenga pane vakasimudza maoko. Kune vamwe vanhu vagarisa panzvimbo. Isu sevanhu Mwari wekudenga takatosiyana nazvo. Vamwe vacho tavajaira, vamwe vacho vatojairirwa nevanhu kuti ndo vanoenda kunamatirwa ava, ndo vanotya zvikwambo ava, ndo vanomanifesta ava. But zuva ranhasi vatumwa burukai, mweya mutsvene burukai, mumbovabata murimi palevo yenyu Mwari. Baba ndiri kunamata kuti imba ino ngaizare uvepo hwenyu. Patiri kuvanyengeterera nezita raJesu
ngavapfekwe, vamwe vane pain isingazvainonzwisisika nezita raJesu, nezita raJesu. Baba, muzita raJesu, Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu patiri kuturika maoko. Mwari, ndiri kuti mweya yengozi yakaramba kuenda nearitari dzevanhu, vatumwa ngavaburike. Mweya Mutsvene, burukai nezita raJesu. Pfekwa nesimba pavakamira ipapo. Denga ngarikuzadze mangwanani ano muzita raJesu. Gamuchira simba raMweya Mutsvene. Ndiri kurilisa simba revatumwa. Ndiri kurilisa simba revatumwa. Mweya Mutsvene, ndiri kurilisa simba revatumwa. Izvezvi mufanira kutanga kuona zvawanga usingaoni. Vamwe venyu muchatanga kuona maclouds, muchatanga kuona mavisions. Wakamira ipapo, kune zviri kuitwa naMwari masikati ano. Mwari ari kukushanyira izvezvi. Chimbogamuchira simba rekushanyirwa nevatumwa. I am releasing. Mweya Mutsvene, burukai. Vatumwa batai vana. Vamwe vacho vabatei ruoko muvaendese kuvarume, nekuti vega havaendi. Mwari, vabatei ruoko muvabvise munhamo, nekuti vega havabudi. Mwari, vabatei muvabvise mumweya iyi, nekuti vega havabudi. There's a single lady ari kurwadziwa nemabvi zvakanyanya. Toda kuti mweya iwoyo ubude mauri izvezvi nezita raJesu. I release that anointing muzita raJesu. Kune vanhu vakawanda vari kunzwa zvavari kunzwa. Vamwe vacho nyaya kuti tinotya vanhu, kuti ndikatizotanga vanhu vanoti ndini ndiri kunyanya kuvhunduka zvisipo. But zvauri kutonzwa izvozvo ndo zviri kutoitika pauri izvezvi. Zvacho zvauri kutonzwa izvozvo ndo zviri kutoitika izvezvi. That what you feel, that is what is happening. Vamwe venyu muri kutopora izvezvi. Vamwe venyu muri kutonzwa kuti mantiri mashanduka. Mweya Mutsvene ari kutokushanyira, vatumwa vari kutokushanyira. Kune munhu ari kutobva mukenza izvezvi. Uri kunyatsonzwa kuti pandakambobatwa ikanzi iripo pari kundipisa. Mweya Mutsvene ngaakubatsire izvezvi. Praise and worship, sing. Kuzita raJesu. Akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda, ndamirira mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, kudenga mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, katirira mtumwa anouya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, katirira mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, katirira mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, katirira mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, wekudenga mtumwa anouya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, wekudenga mtumwa anouya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, katirira mtumwa akauya ndoenda naye, tamirira mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa akauya ndoenda naye, katirira mtumwa akauya ndoenda naye, tamirira mtumwa akauya ndoenda naye, mtumwa
Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Katirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mekudenga mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Katirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Katirira mtumwa gauya. Wekudenga mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Katirira mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. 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 Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Ona mtumwa gauya. Tamirira mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Mtumwa gauya. Dimi Alpha na Omega. Dimi Alpha na Mari dimi Alpha na Aiwa dimi Alpha na Oh dimi Alpha na Dimi Alpha na Ari dimi Alpha na Aiwa dimi Alpha na Ah dimi Alpha na
Terora ingari anotaura chokadi Terora ingari anotaura chokadi Terora ingari anotaura chokadi Maria Ready,
ngatise chokadi torera ingwari anotaura chokadi torera ingwari anotaura chokadi torera ingwari anotaura chokadi Mari anga ngatise chokadi torera Mari anotaura chokadi torera Mari anotaura chokadi torera Mari anotaura chokadi Mari anga ngatise chokadi vanosamba najesu ivo vanotaura chokadi vanofamba najesu ivo